Hello guys, hi guys. Mamuka say guys, hey. Guys. Guys. I'm not musliming tea anyway. Hi guys. Hi. Irene Kosa, how are you? Hi Tandy, thank you. Sharon, how are you? Hi Anna, hi Shalom, hi Sarah, Barbara, Nonskelelo, how are you sisters? Rachel Tijiz, how are you? Maggie, how are you? Here with me, Moshiri say, Leah Banda, how are you? Melania Znorova, how are you guys? Peku Tenda Yotam, Petronella F. Ziambi, Memory Makua Azam, say, Memory Chiweshi, how are you? Jane Mabande, Jiri say, Melody Netai, how are you? Akaziwasi mtakabiwa terera kandi waya kuzwa story ere naitare. Listen to the story. Uchainzwa. Hi guys, Teresa Jiri say Phoebe. Ha guys, my making tati my tea. Quite slimming tea. Guys, uta kunguja try iko. Ha. Hanzi mama come back. Ndakadzoka Dre. I'm back Dre. Ndakadzoka Dre. Ndakadzoka. Ndakadzoka Dre mwanangu. I'm here. I thought you saw that. Hi Tampu, Pem, Jiri say, Achieve, how are you? Doreen Belinda, Jiri say, Ajinech Kungu, Mariet Kanuka, Martha Muzori, Tsitsiri no one, how are you? As the people slimming tip, Sada Utifai that Tsitsi. Say, I'm going to fire anybody. We're going to go there so could be like Susu. And eat less, don't snake. Shaka o mama cravings, Ningo now Kujango and this Kujango must next late party. Shaka o my Jungo Babash. Apanda dzokera kadatanga futi taitu tuwana chatanga nadzoka ku SA saka ndatanga guys ndatomuka makufina sina nditori pa hoti kutrainer good 1 hour training good 1 hour that trainer kusweta kutorora zvekuti but mukona kuti ndiri kusweta because ndaita good 1 hour training tapedza ngageza ndikati right hanzi ngatorere madombote zvemainjection izvi zvitogonewa ndinda kutohlaini Eve vanhu vachongoti confuse ngoti hey zvine ma side effect musaite vamwe voti ita indatove confusion ndoita sei. Hi Ivy Doinky, how are you Ivy? Love you too. Tafadzwa mashauri zviri sei. Nice car, how are you? Paula Magaya zviri sei. I'm now in Solia kukubatai Avima 1. Paula Magaya, oh congratulations Paula, wakaenda rini? Wow, that's great news. Really zviri sei Hidha Marwei, how are you? Right guys, regaiti pinde. Thank you Ivy. Hanzi munongodika zvakanazodza pamuri. Thank you chikuru kudzidza. Kwanitsenena zvokusiri kufanira Rosheni. Hazvizonyatso kubuda kondoinda kwacho hakusiko Rosheni. Kondoinda kwacho hakusiko nokuti ndingoti dzisei mbijana. But zvacho zvinodliwa izvo zvitii kuta kunge amen kuti kumwa chia tizi guys. Amen. Hanzi Smelly, are you coming to my star party? Okay, I didn't know there was a star party. Now that I know equity wakupi, I didn't know there was a star part. Dichawe, thank you Tolakele mwanangu, thank you. I've run 50 stars, thank you. Kwa miliniva umboenda. Star part. Milindi, but guys, muzatu milime omunwe pano. Milime omunwe pano mningina wangu. Wanu wakawana masela isi sato mbomzi milime. Ininda katorana na ye milime u. Kurana na ye mu one room chem. Yes, nakadzoka Ruth, I'm back. Kurana na ye mu one room milime u. Asi ndini mnasana mbosira ma stars, guys. Ansana mbosi kwa star na milime. Munozviziva guys. Sylvia Dlamini ndini munhu 1 akasangana naye kwaRarare ndichinda nepasa. Star party yabva yauya. Roshin ndave ku UK. Thank you Milimel, thank you. Abva akanda mai uya avhandinyadzisa video star party guys. Chingwa chibva yo star party guys sarwa ne 4 minutes. Hasi ghost Milimel. She's not a ghost. Zvamutona pa picture ndo zvaari. She's not a ghost. Ndo zvaatori zvamutona pa picture yake izvo ndizvo zvaatori izvozvo. Hasi ghost. Ndakatorara ndikatodya naye akatouya tikatofara tikatodini ndinaye milushu. Asi ndini munhu asina mbosira iripo my children. Ndini munhu asina mbovera akaisira ngikiri. Zvicha, thank you Zvicha guys. Chingwa chibva star party guys asarwa ne 4 minutes. Chesarwa ne 4 minutes. So that azonditenga ndisira nhasi aiwa chandisira ku star party yangu. Ndongomona masiti mwoyo wangu ngogodza chingomana chingodira manikiri chingodende zvakaoma ende milika. Zvakaoma chingodira masiti chingodende zvakaoma nechemoyo. Shuwa mufunge
chero Sylvia Dlamini engosira vamwe vese kuva vasingatomuzivi. Ini ndindoziva Sylvia Dlamini in person ndindoziva Sylvia Dlamini. Akasvava ngorega kupa vanhu masters nasinangana mbondipa kana sendi. Guys, tolakele big piapo. Tolakele, thank you for 50 stars. Thank you for 50 stars. Ndichingoti ndezvakaoma vedu ndezvakaoma. Guys, hande ikosabva 3 minutes guys. Chikukandeo zvemastars achieve star party. Thank you. Oh, Roshini 1000 guys. Yeah. Ingana simakati dreamer guys. Thank you guys. Thank you Roshin. Thank you Roshin. Thank you Roshin. Into ya Dubai wokutora chotanzi muri ku SA. Ndandiri ku SA ndo ya ku Dubai kuko kwauri koko. Right? Kandai guys, kandai master kosa got 3 minutes guys. Star party. Kosa padiki diki kutizari. Kosa padiki diki kutizari star party. Kosa padiki diki. Iwe miluti pe flight poste 1800 to achieve. Let's go. Sure, Louise. I don't think so. Guys, kosa 2 minutes guys. 500 stars yapera. It's about to begin. The celebration is about to begin. Yay! Raita guys. Thank you. Yes, Sarah. Yes, Sarah, guys. Stapa. Thank you very much, guys. Thank you very much. God bless you, guys. Thank you very much. Thank you very much, guys. Saka kune Stapa tia milimeo, guys. We have to go and support this one, guys. Munu epano. The actually admin epano, actually. Kuneva singa CV. Milin the admin epano. Kuneva singa to zivi. Milimeo and to wanzira. The admin epano for a very long time. The admin wepanapa. Milimeo. The admin wepano. Thank you. Yenda yona Louise. Nizota kamera life. Ndani chumpate mwana uya anakuya but nchango konti yani nyaya yake shakara. So guys, thank you very much. Mili with the admin, one of the admins wepano. Most of the time chindo kubloga because the admin panapa. Right. Ndine nyaya ndayo na yo guys. Pana nyaya kabuda mu H Metro. Antika nyaya kabuda mu H Metro imakaiona ye mwana akabiwa. Antika ari mwana mudiki. Ari mwana mudiki akabiwa chango zvarwa. Anditika hands low filter and jump is a filter. There's no filter here. It's original. No filter at all. As I didn't know the admin. The admin did. The admin is just that Nino Anguiano, she's all over the place. She's all over, but in the admin panap. Right. Saka guys, Manaya Biwa, Antika Ani Adam Dick, Dovato Rova. 30 years down the line. Dova awani konyai mayo nditi ndakukandira inyaya ndikativerenga inyaya ishi anditi ma yaburisa chimwe chiface smell aiwa ndiche celebration kai master ye star party ndiche celebration ye star party saka ndova abatanidzwa saka mwana winda ndamuwana antika ndauyana kuti tinzwe zvizere kuti chi chakaitika guys. What happened? 30 years guys. 30 years, and I thought, even Makawanda, they think Milimeo is a ghost. She's not a ghost. No, I told you, she's not a ghost. She's just as beautiful as that picture. I'm no one. She's just as beautiful as that picture. Yo, Yamurkona. Doja Atori. Do, Hatitongwe nema saladi. Baba wako do wanotongwa nema saladi. Musaladi Milimeo. Do inzi masaladi. Like, ukatomuona pa picture yake. Doja angori jojo. Munu wani. Ndiye ye leto seka kwa chiti ghost leto fana kuseka asi ghost ndiye mili wacho endosha atori shoshesh. Right. Tisinga pedzi nguva regaiti dati chibate mwana uyu kwechiko guys, shadoti kana masimba zvakaoma. Ameno chanyogwa panapa kwai sister, you don't have to be in a photo screen sekuru to help me with just engage the simile diaries. Please, I need my pre-approvals. Sekuru from izvo zvamunonyora tsana nakusati makwana koba masimba amusati mave right. Zvamunonyora zvisingaverengeki izvozvi ndotadza musati mave right. Chimbotangai mapora tozokuisai pa pre-approval. Zvamunonyora zvisi kutombowisisika tangai mapora tozodzoka totaura zvaiko zvino izvi. Yanzi e.g. my wife loves my rasta type of sekuru. If you are now understanding kuti ye or dressing is a personal matter, therefore you are now teaching Meli kuti no CC you can't. Then when I get my approvals, I am now free to talk as me. After I talk, then sekuru, you are now able to help me because I now have my side of the Mkoma Masimba saga. So helping someone who is crying for a chance to talk is impossible. The only help is to help him to talk.
e.g. I can't talk on your platform because I'm very angry and F words anapa maybe not good for you and your platform. So just an example, I don't even talk dirty and never shakauma. Handsome maybe this chatted all right and the kunya yedu guys think happens and guva tinde kunya yedu tuzotora zvishinjita zvamukoma masimba zvitambo pedza right and it is atome murume mukuru guys hello yes urikuninzwa yes ndamuka uri sei yes uri sei all right pakanaka all right no problem tina no problem right taungana panapa tina tiri pa Facebook live panapa pane nyaya yako yadai kutenderera yakataka kubudira ku H Metro iwewe yekubiwa kwako uri mwana mudiki and uchibva wazowana vabereki vako chaivo after 30 years and that I think that was something chakakushoka because you didn't have a clue and you didn't know kuti vabereki vangu vachigara nako kana kuti mai vangu vachiti ndimai vako havasi amai vako. I know kuti most of the things zvakaitika uri mwana mudiki hauzvizivi but in story yazobuda now unogona kuziva some of the things sekutaura kwambonita kuti ndiri kutanga kurangarira zvinhu kusvika kubva pa 5 years kumashure kwandichaziva. Can you please tell us kuti chii chauri kurangarira, chii chakaitika, kana kuti semanzwira wakaita mufamily nyaya ichitaurwa hanzi chii chakaitika? Okay sister, nyaya yekubva ndichikora nditi ndakareva kumcha kwamai eifeti handanyazokura namai, ndakakura nagogo namai vavo. All right. Ndakadzidza grade 3 up to form 2 ndiri kumusha tandirewa. Ndakazoenda kukadoma kwakunova kunogara mai ndanoita form 3 neform 4. Okay. Apo ndiri form 4 ndakabva ndatidzwa nemukadzi ndichiri form 4 sandanyora. Ndiri form 4. Saka from that time pandakangotidzwa nemukadzi ndinenge zvakabva zvatanga kuchinja. Okay. Upside down zvakonetsa mai havaswirana nemuroora apa ndinofanira ndishande ndiitire mhuri apa chikoro ndaita drop out handauzonyora. Okay. Because ndakatidzirwa ndaform 4 8 terms asi ndakatoregesa kunyora ndakazotadza kunyora nezvazvakuitika. Okay. Okay, it's fine. To cut the story, saka zvakazochipa apa ndiri kubasa ndakafonera nemunin'ina wangu. Okay. Haana kufonesa amenoko akanzwawo information yaakanzwa kunzi mukoma wako iwewe pana mai vakauya nemwana kudhara musha achindibisike nemwana vakamuita iwe here kana kuti takangoona vane mwana handiti. Saka iye akava nekuda kutsvaga kuti mwana wacho anonzana handiti. akabva aunzwa dzaanonzi Tinas. Saka paFacebook yangu ndakanga ndakaisa license drafts paFacebook paprofile pangu. Saka pakaona profile rangu akabvaona pane zita rangu pane date of birth ndakazvarwa 94 so 28 May handiti. Saka akabva akakuneta kuda kudzora kuti uya akazvarwa 94 28 May rega ndimbobvisa 2 weeks dziri kunzi mama vari kuvashaya mwana ane 2 weeks. akabva aona kunge zvikuda kuenderana nenyaya yake yaari kutsvaka Facebook handiti. akabva anoita friend request ndakabva ndongoziva kuti ndisingamuziva munhu ndakatombera ndomuka mwedzi wese ndisingapindure ndisitori neinazvo nekuda kuita friend request naye. Ndopaakazondisendera message kuti ndokumbirawo mundipowo nhamba dzenyu plus. Saka ini pandakaona kuti munhu anotengesa moti ata zvemakase saka ndosaka ndakamupa nhamba dzangu semunhu andaita kuti maybe munhu ada kutodhiri neni ndekutengesa chi ndekutengesa mota and the likes sezvo ndichimboto kana ndichitsvaga motawo kana ndichitengesa unombotsvagana nevanhu.
Ndoba akanditi muripoti ndakandiri kuMozambique. Akanzi nyaya yangu yandina but nyaya haitodi pafoni. Inoda in person. Alright. But manje in person how come we meet because inini ndogara ndiri pabasa handibatiki panzvimbo. Banditi kuMozambique koko I can drive bus now. We are Mozambique go. Then we meet. So ndakati nyaya yako yakuti oda kudrive akati anga ndikumbira namba dzekuMozambique akati ausofona iri direct call. Because WhatsApp yainetsa kudwana. Ndakati nyaya yako yaoda kudrivira kubva kuZimbabwe. Uya uzondiona nini pesa. I'm a man. Kanona yako let's talk. Yes. Then we fix the issue. Okay, so I can tell you, but I lost this at all. My Wakasa Amana Chichi Kumasi range. The way you read the story, I can't explain it. I need to know. Saka apeza akabati manje tinoona yasei tinoona neni pese kana maona mukara mayo Zimbabwe try kuti mundibate tionana. Okay, it's fine. Saka passport yangu yakapera last Monday hiyo ndava naenda kuZimbabwe kugwe passport ndavanacha ndikuya kugwe passport ndinochakwira bhazi kusvika force manheru kuseni ndaburikira kugwe avati okay saka ndipane kasvika kugweri kuseni akabhasiko kuseni iye namama nababa ndivo kari ndimai vangu nakari ndibaba vangu vekumasheku ini mudzimai vangu vakabva akwira bva vakadoma bhozi aiuya nechitupa aiuya nebheti rangu aiuya nebheti nechitupa ndachiri padoma. Saka apona arevho ndakashamisa kuna pamaya vari kuchema hawo vari kuchema chii mudzimai vangu achisvika wakabvashi uchichiri kuitika pana munhu unogoufanana sei nevanhu ava iwo uri kuti uri shamwari yako because ndakaudza mudzimai vangu kuti hai shamwari yangu ayazodora panzi inogoda shamwari yako sei makafanana baba ava vagoti baba veshamwari yako vakafanana futi ende iye vari kudei zvekuti mungashanyirana naabereki hadatombomuudza then sapanandakuza zvokapula passport ndofunga zvakaramba zvichivanetsi boza hanzi vakaramba vachokochemana nemudzimai wangu yabata vakabva vati murume wako iwewe uyu wakambomutarise here padumbu ane bethmark ndekuzvarwa naro but I'm not sure what bethmark racho rausaid because tikare ndikudhara nzokanga vati bethmark rekuzvarwa naro anaro padumbu kuleti anaro bethmark nanhasi riripo saka nguva dzangu ndobva akatanga kuziva kuti something is fishing here havena vabva vachanga kutaura sevakadzi amene zvavanga vakutaurawo zvaona namai then ndakabva ndapedza zvokamba napaso tataenda kudna tikabva taenda kudna saka wedna manje akabva takauda kutikanzira kuti no hachiti timutore dna iwewe namai tete munofanira kutaura nababa futi wedna yakabuda baba kuti vachinza vasi vako amatati aiwa sofa zvekuti baba ndiwo kana kuti havasi siyo nyaya yatikutsvaka aitikoda dna yamai ava iri koresponderi chete zvekuti baba kana zvaizvozvizayo hatinei nazvo then dna yakabva yaitwa dna yaita vatata hauraisani inabva ndadzoka kubasa yaitoda kuDRC by that time ndabva ndantora rori yangu Zambia naenda kuDRC rino DRC ndabva ndazondoka dna yakabuda dna yakabuda positive yakabuda 99.9 okay it's fine
Vandava stressed manje. Ndakava stressed kuti. Saka all these years, ndararama namai vasiri vangu and how I'm going to handle it. Maya vasi vangu vagara in 30 years. Maya ndevangu. Nditanga kutovaonawo nhasi. Ndakatanga kutoinzwa ivo mwedzi unoyu. Handiti. Okay, it's fine. Ndopatakazonzi vasungwa current, not current. Mai vandaigara navo kadoko. Kanzwanzi she's been arrested. Ari kupolisi. Handidi kunyepera imata. Zvakandirwadza. Saka vanenge vagara navo because ndakaona matambudziko ese zvaitika past 30 years. Tatoka nevaimira neni. Ndaimira navo. I think ndakambosungwa South Africa kuliparari. Ndakasungwa ndakaita 15 days. 15 days jail. Vakauya vakaita zvemalawyers zvese vakaita vakabuda. Saka she was trying everything. Ndakaita mesa ndaita akasungwa nadi. She was trying to protect me. Okay, so mwana wangu wakabva varwadza kuti vasungwa. Tinoenda kujeri. Mwana wangu wakabva wapira. Zvosho handidi kunyepera. Those 2 days ndakanza kudrive. Ndakatopaka ro ndakatadza kutoshanda. Yeah. Kusvikadazi nemuru kwese usiri kufamba ndakati handiri kurwara. Ndosaka ndisiri kufamba. Ndakati okay. Ndakuchipatara chichina ndakati asi fine. Saka ndakabva ndakumbira current mamo vangu wekumashungu. Sara. Biological mom. Ndivo biological mom. Yeah, biological mom. Yes. Yes. Akati mama, I know twakatadzirwa and kurwadziwa. And sometimes you can't just let it go very easily. But makati mai ava vasungwe. Side when you are right and you are 100%. Yes. But side kwangu lesemwana wenu. Zvitondaza kushanda. Sebaba nditori in shocked. Dai ndikukumbira kuti mutaure nana imi nana sekuru kuti muvaregerere. Vakavaregerera uri kuzvisira for in behalf of inini mwana wenyu. Not in behalf of inini mwana wenyu. So that we can move on very fast. Total move on. Than kuti vakasungwa ingasara ndiri mudepression kuti vasungwa vari kujeri. And hazvishamisi munaona kuti dzavara katozo kwanzi I'm fighting by all means of my lawyers and stuff. Saka vakabva vanzisawo vakabva vaita out of court settlement. Vakabva vabuda. Right. So nyaya yangu ndinetsa handi nyaya iparabaiwa. Mai ndaveswa mama kumasvingo. Ndakaramba ndinogara ukadoko. Ndinogara kudhuze namai ava. She's feeling like I'm still under my vakaita zvavakaita. Andiri maona. And saka and nyaya yacho ndeyekuti inini ndinofana kuti move out. Side ikoko. Then I must relocate back. Anditi. Baje yaiba ndikuita relocate somewhere. Munokuziva unenge wandana vavaka. Ndakatovaka imba. Ndakaita zvese. Ndakadii. It's next time kutengesa imba yozotengwa yozodii. Hazvingoitwi nenguva diki of time. It's next time. Thank you, Lucy. But manje yeah. So chimwe chikunditika moyo manje. Yeah, is all around social media. News, ZBC everywhere. Everyone is popping. Everyone is popping up. Now what's the matter then? Barutaura. What's the phone? I'm very stressed. I'm driving. I'm trying. You know, say trying to go back. But it is stressed. But I was last around at 3 a.m. I'm 6. Child. I'm driving. I think in just 8 to go back. I didn't want. I may know how I'm going to manage it both.
Yeah, I think unoda kumbomira kudrive. Yeah, umbozorora utodigest everything. Yeah, but at the same time, ndakafuti kupira kudrive kushanda nelife yedu yekuzimbabwe kuti ziendi mouth wakamira kushanda matoko kumasure vana vanoenda chikoro murira kudya ndatoba 0 futi. Right. Ndikukunzwisisa hanzvadzi ipapo, right? Sataenda ikokoko katidzokere kumasure mbijana anditika I know kuti it's a very sensitive issue, a very emotional one, especially kwauri because you are caught in between, right? Kuna biological mom, kuna mai ava vakakutora uri mwana mudiki anditika vakakukurisa vachizviita mwana wavo, right? Toda kuti tidzokere kumasure ikoko anditi ivo mai ava vakakutora sei kunzwa kwauri kuita iwo uchibvunza mai, obviously wakatsvaka closure kubva kuna biological mama vakakubereka vanova mama Sara anditika mai ava vakakutora sei maoko mamama Masara? Inini kurukunzi vakakwira bhazi vese from Kadoma vachienda kuMasingo. Yes. Andirika. Saka vakakwira bhazi vese, saka vakaratidza kunge kumusha kwamai ava kune vanhu vari kuMasingo kumusha kwana biological mother vavo. Vakaratidza kunge vane kakuzivana. Vanoziva zvekungozivana zvekuti nemataura nyaya yekuti kwanhingi ndovoti ave kwanhingi ndovaziva vakavakira kwedu. Saka sevanhu futi vakataka kuzivana vakabva vafamba jeni yekubva kuKadoma kuenda kuMashongo vese vanga vari pedo napedo handiti vakabva varanya Masvingo vese. So Makuseni as my biological mother vanga vaneni amwene vavo vanga vane mwana mudiki futi. Alright. Handiti because my biological mother vakanga vaya kuzotorwa naamwene kuKadoma muroora asungunuka saka ndakaenda naye kumusha. Alright. Saka amwene vakabva vanzi biological mother vakabva vaita unoita vakabva vaenda kutoilet animoziva kuti vanoita nepu yourself vakabva vasira mwana amwene vakabva sara vane vana 2 vakagara kumabheki namai ava vari pasaidi ravo. Alright. Saka mai vakabva vanonoka kudzoka amwene mai ava vamwe vacho vakabva vati umuroora anokadzoka indava ane nguva yakareba scout endai munodongorera muroora muone ati right here kwariko then muroora akabva atase saka ivo vakabva vachikora saka vakabata mumwe mwana uyu because ivo vanga vane wavo ivo vanga vane wavo ukabva saka vakabata mwana uyu nemabheki. Alright. Saka uya akaenda kunotora muroora akabva asangana nemuroora akudzoka. Alright. Wakabvunza zvakanzi komai komwana ari kupi? Ndasira uya. Vanzi mwana ndasira mai vaya avo mata vaya vedu vatachana navo vaya vatarava navo vaya. Saka hanzi namai ane akabva yatorova ane yange akatondudza kuti something's wrong. Network. Panyaya yonakidza. Angaita samwana wangu hanzi tichifira panzvimbo tekwana wangu wamabhegi munhu asipo mwana haasi. Tabva taripota nyaya polisi pakatsvagwa vakashayika and that was that. Right. Amweniwo vakazosvikopa pangofa vachingoti ini ndakatadzira muroora wangu ndakaita sei ndakabisa mwana hanzi vati ndakavarayisa mwana wemuroora wangu vanga vasingazivi kana she was not aware that ndiri mupenyu because vanhu vakatombofambawo pane vakazomboudzwawo kazvikanzi mwana akafa kudhara saka
saka vanhu vakangochemawo vakaita chi vamwe vakabva vazama vakaita move on. Right. Saka vaita move on vaindira mberi vadaro papa handiti mai ava vatora mwana wanganzi wanga une 2 weeks ndizvo. Right. But vatora mwana ne2 weeks ushu vakabva vaenda nemwana handiti vanga vachizikana vaine nhumbu here nokuti obviously nyaya ipa inozotaurwa uno wakutoziva madetails ezvakaitika. Vakasvika kumboko vachiti mwana unoenda muwanepi vakanga vachinyepera murume otora nhumbu here ende reason yakaita kuti vatore mwana asiri wavo day. Nyaya idzi kana vachitaura andare it was a plan between vaiziva nyaya yacho vese vari two, murume nemukadzi. Alright. Saka ivo vanga vachitadza kuita wavo mwana iyi vanga vasina wavo mwana. havana kumboita mwana vana dini chete mwana ndani wanga uripo. Alright. So probably I could be right kuti murume kana anga ari mudhiri pamwe murume ndiye ane problem yembereko handiti. Saka ndobva ati mukadzi akati tongogara chirega ndinotsvaga mwana tingokudza mwana sewedu. Saka kana wanga wakakudzwa iwewe vanga vasina mwana vari 2 sei vakazonogariswa kwambuya. murume watitaura akashayika 2000. Okay. Alright. Murume vakataura vagara nemurume akari musochi so akashayika 2000. Alright. It means I was 6 years. Okay. So how do you mean? I was murume. Maybe those I have to show the current little. Okay. Saka baba o mai goigara navo na baba na mai ava pakasheka baba ndibva vawana mumwe murume ndibva vachizoendeswa kwambuya but makuba ndoda kuziva makuriro ako mabatirwo ako uri kwamai vekukutora handika kuti ndichitive kukuba zvakundiremera because wataridza rudo rwaunarwo futi kwavari. Saka let me just be human enough handika mai vakakutora ava mabatirwo ako iwewe uchirangarira uchikura kubva pawati wanga wane 5 wanga wakuziva waibatwa sei? Everything was good. Zvachakaitwa semwana zvese hallelujah. Yaitwa zvese semwana chikoro ndakaenda ndakushairwa mari yechikoro zvese ndaipiwa. Zvakatozombotanga kuva 10 at the rest pandakaroora nda form 4. Okay. 10 against kwazo ndiko kuti vaisada murumura because murume wangu andazve mudzimai wangu andazve church andazve masowe. Alright. Zvakakurira mumba yavabereki vavo. Okay. Saka ivo havana kufarira masowe. Pana vatiti zvemasowe kana. Alright. Ndozvavakasikana. Alright. Asi munoona asakwanisa kurega zvipi. Zvechechi. Saka ndopega paukaona kuti pave neproblem but kukura kwese iwewe hauna kana paukambosuspecta kana kuruhunga kana zvisati zvabuda zviri official kuti pamba pauri kugara pangava pasiri vapenyu vanga vasiri mai vako hapana kana chakambobata pa 30 years. Okay. Rega nditi 2010 pane vandakamboenda kumusha. Nditi 2010 ara form 4 handiti. Saka unoziva ukaenda kumusha ka unongonzi mwana uchikwa kunjani kotoda mwana wanyengika uyu ndonzi zvakakura mwana wana machembere kayo memo. Chembere anenge achingoti kura kamhaiwa ndo aisiri network angashindogeza network. Hello. Alright. Consider kumova mutsvage pane network apa pakunyanya kuti network aichabati mina ndidrop ndivafonere feedback network yacho yakutonetsa chaikuendesva kwamanyaya inogwadza guys imi kana ne30 after 30 years uchazoita bondi namai vako here after 30 years rinozocreateka here bondi guys.
Sorry, yeah. Ya network yako nisa paunga ura. Unukwasa kunzida kumbo move eri. Tinde paninge panutibate shiri nani. Yeah, no drive. Oh, drive. Alright. Now, what you two gets a paper. Alright. Saka what much in the ID? Hello. Hello. Minutes. We get team page 5 minutes afure para up maybe to go on better. Thank you guys for the stars. Thank you for the stars. Miretiti afambe bijan. Because to doctor zonzo kuti akazoshika sei kuna mai wake nyakumushara. Sakati chine nyaya tambori gashinari taka kutinya sonzwisisa munzwe. Tozokera kubvunza manje mubvunzo kumasuroko. Saka ari kufamba regayati rike zvino atove murume mukuru guys 30 years. Atove nemukadzi nevana 4 mufunge ende mai avaka. Saka ndiri kutry kuti kubata mai vekutora mwana afa. Anoda mai vake ndo chokwadi chiripo anovada vana mai vake vese vari 2. Saka panonetsa kuti nditaure kuti mai vekuba because atondiudza ega kuti akatoita kuti vasasungwe ndiye. Imbomirai kukwira guys asanda kukwidza vanhu. Mirai ndichazokwidza kana nyaya yacho yapera yese. Ndichazokwidza kana nyaya yapera zvino zvingatimbomirai tichange tanzwa zvisere. Ha guys nyaya ndutemesa musoro. Haiwa. Ndichasanangura mirai timboenda mberi satakangana. Alright. Ari kudrive saka ndifunga pari kufamba hapana network irori kai. Alright. Sati yakuti ring iri kuti calling. Alright, ngati fano discuss achifamba tozofona right. Muri kumbondoona ere guys, musangoita muchiginwa zvinhu zvakanaka guys. Dai muchiona iwo guys, muri kundoona ere apa guys. Muri kundoona ere apa team Jobbek Manyama. Guys, team Jobbek ona ndakati kwa free chikanzi muenda kubasa ya akufona. Haida mbofairira vanhu zvino tinashakunza kufona. Right, hello Tina. Yes. Yes. Paunga uchifamba papa sana nitatato kutomirira kuti umbofamba tikuzofona zvedu right. Saka machembere tida kudzokera pamachembere. Wati machembere aita sei? Aingotaura kaje kuti zvawakura nayo ngenga ukura asina akaramba mukagari mudiku. Okay. Asi ndo zvireka zvandakangowa chete chikura. Enda ndauisa musoro bozi. You can't put it in your head because I don't know. Pato waiziva ndizvozvo. Just think that ndakatadza ngoya mwamkaka ya. Alright. Right. Saka mai uchigara kumusha ava mai nini wako mai vekukutora vaiuya kuzokona kumusha. I don't know my holidays. Zvototi like almost every holiday naenda holiday. Zvototi holiday ndodzoka kuchikoro ya. Murume wavo akavarora munyuwano aitoziva iwe uri mwana wamai ava. Yeah, she was not even aware of anything. Hey, You was not even aware of anything. Mupenyu ere? Yeah, mpenyu. Ai, saka akazozviziva iko zvivedu wei. And that was so close. Akatozviziva atoona vaya kuzosungwa nepolisi. Ndoba akatozviziva. Hey, alright. Zvadaro paya munin'ina wako uyu mwana wokwamama Susan akakutsvaga paFacebook uyu kuti azoziva azonyazoziva pari kubuda nyaya kuti kune muprofita wokwamwasha according to Metro pari kunzi pane muprofita wokwamwasha akazoti mwana mupenyu kudi hatizivi ipapapa titsanangurire what happened. Yeah, I hear that what is same church kwaingotaurwa kuti aiwa mwana mupenyu ane mhuri. That's all. Those are like both of them. Mwana mupenyu anakufa mwana mupenyu. Yeah, those are like both of them protect kwa masha. Ila msachi mwana mupenyu. Achawanikwa. Yeah. Okay. Saka ndasana mbona coincidence yakadai. Saka munin'ina wako achingowa kuchechi kuti mwana chawanikwa akabva nyaya kuti mweya wekuti ndinotsvaga munhu uyu kuFacebook. Asingazivi zita rako, asingazivi kuti ndiwani No, but we was fighting for mother because I see the way we are mamai. It's our woman, especially for Madam Pay. The church one and to the Madam Pay. But once you
What's the question? Relocate. All right. So that woman was very stressed. Okay. So I tried to go into the my all right. Last far out here. So I just talk social media itsvakani. Paitsvaka social media minoko aitsvagani. Okay, sir. Pakutsvaga. Pane munhu. Pakutsvaga pona mbotaura ya. Pane munhu wokumashingo. Ivo vanhu vacho vanhu the same one vakaita kuti vanhu ava valinge kudhara. Ndiwo the same one vakaenda kumashingo kwaitwa manyaradza kwagogo vakadini uko kwasasa kune nyaya mhani yakambotaurika mhani yekuti kune mwana akauya 94 ndiwo the same one mati vavo vakaita kuti vanhu vakalinge ndiwo the same one vakasara nyaya tukanzi ndopavakataura nababa tukanzi kwadi kuti uchadzokera ikoko chimboenda ndakaumborovhifaya kunzwa kuti zvakamira sei chii chakanyasoitika kuti vauye nemwana 94 Saka, I can't disclose the name. That's okay, yeah. Saka, iye munhu mafana akabva aenda kuFacebook yemunhu iye yaitaura nyaya yacho. Akabva aliziva marire kwagoza akanga ataura kuti kwarufuka. Munhu wacho. Saka iye akabva atsvaga vanhu vekwarufu. Akabva vanhu vekwarufu. Atsvaga vanhu vekwarufu akabvaona vanhu vekwarufu vese achitendera vanhu vekwarufu. Saka ndo paakazosangana nelicense rangu ra94. Kuna ndakarisa paFacebook pangu. paFacebook paprofile picture. Okay. Saka akasangana nelicense ra94. Rabaona date of birth in 28 May. All right. Saka ndo zvakazova I am sure kuti dig in information palicense rangu ipapapa. Ada kuziva kuti kumbofamba sei palicense riri. All right. Ya 28 May. Dzakataurwa namama. All right. Zviri kuenderana. All right. Right. Saka iko zvino nyaya yese yabuda pachena kudai mai vaya vavingwa nepolisi mainda DNA wawanikwa wewe kuti 99.9 uri mwana wokwamama Sara anditika chikamu chavakazotora kuenda kuti mai ava vekukutora vazive chii chakaitika vakazonosangana here. Before police, before the secretary police, Sakata Zema DNA, Takapeza, Takafanda, Sakata Plus, Dinaroni, I don't know, Pamapana Kurira, Takatoska restaurant, Takato, Gazi, the language that is my friend. All right. Takashka Manel, was that a Kashka Muscat? Where were not Fanana? Satakashka Manel, Wakatama glass. Takabatato, Chika. Saka iwo vabva vatanga kuti iwe kutanga rini kuti iwe unouya woita 2 days sati usina kusvika kuno ende mota yako yakauya yakazosiwa nemurora kuno hauna mboya zombotora mota yatove ne 2 days iri pana basi zuva rechi3 waya kutora mota achina angati aiwa isei igare ndikushandisa mota because aine nekombi yemuningira wangu ngati handikushandisa mota iyi saka iyo handanidhe kuitora because ndikushandisa kana ndakudangira chazvitora Saka vanga vangotaura havo kuti zvese zvakandinetsa izvozvo kuti plus futi munhu haasi kugara the way aanosiita kuti anouya ogara kuti because nesu kuti aitovo busy kufambira nyaya dzedu idzo tinaro saka apa ivo vasingazivi chinhu vana vanga vasingazivi saka nyaya yedu yakasvika ikapera takatopendera nyaya madhene akabuda andiwo azosungwa havo because vakazosungwa because we were aware of everything. Saka vasungwa kudaro vachinosangana namai vako vachinosangana namama Sara vasungwa kudaro vakabva vasivana sevanhu vakabata vose ka ipapo ndinganyamba because I was not there but I think vakatozivana because mama Sara anotaura kuti ini ndomuziva munhu I know ndakamuona ndomuziva saka ivo havana kuramba here mai vekutora mwana ava pavakasangana namai vakabva pavatogwa nepolisi havana kumborambawo here kuti hazvisirizvo vakadii at first vakarambawo pavakapapa vakangoramba
yokutanga ukabva vabvunzwa zvavakabvunzwa ndofunga vakatodza ndei vatotorwa nepolisi paipai. I think ndo vanzi vakatanga kuoperate ipapo. Vakatanga kuoperate. Ndopa wakataura zvichokwadi mwana ndakatora kumasvingo. Pavakaoneka zvonzi DNA test riripo saka vakataura kuti story plus ivo vakazoziya roni because atakamboya usiku vakatozomana ndiye the same akayana atinashe. Hey, saka after zvabuda pachena zvaputika kudai vasungwa vakatogara nguva yakareba zvakadii kuchipata kumushima South? Vakagara nguva yakareba zvakadii kumaSouth? I think vanenge vakaita 2 days, yeah. Chete? 2 days to 3 days, yeah. Okay. Saka pakazoitwa family dialogue here vanhu vakazogara pasi here vakataurana kuti vabude chii chakaitika? Yeah, it was a family dialogue. All the members there, hama dzekwamai, hama dzekwababa, hama dzekwamai futi kwasara. Yeah, it was a family dialogue, yeah. Saka birth certificate rako rinoshedza kuti chiiwe kwamai ava kana kuti kwamai kwamama Sara? Birth certificate yangu inosevenzesa zita rekwa baba the late kwamai murume wokutanga wokufa uyawe. Chero even zita rangu second name rangu ndakapiwa zita rasekuru rababa avo. Uye pano panyika pane zvitika zvidavado chaiko. Nai Mwari we. Saka right sekuru pavakafa ndindakatona vaviga ndindayo muzukuru ndindakanoviga ndindakaenda kwese kunovatora kunonzi kumawaveni kubulawe ndakanovaviga kusanyati. Ini ndakaita zvese by that time. Ashina azvomusha wakaita nekusaziva. Ashina azvomusha wakaita nerudo nekusaziva. Saka family dialogue yagariswa pasi zvaita. Mai ava vakadii vakabvuma here mhosva kuna vakakumbira regerero kana kuti vakaripa kana kuti chii chakaitika pakutongwa kwemhosva pakutaurirana apa? Obviously mhosva vakabvuma. Vakakumbira regerero. Vanhu achakuregerera yenyu marase. Udai zvenyu titoenda mberi toenda kuchechi. Toenda kuchechi kwaMwazha. Vakataura marizi navo. Vakabva vati ini ndoda kuripai. Kana mati muda kuripa. Munoripa zvenyu. Vakabva vataurawo zvavanokwanisa ivo kuripa. Alright. Vakabva vangoti alright. Because ndo vakataura vega. Havana kuchajiwa. Vakataura zvavanokwanisa kuripa vega. Alright. Saka right paripiwa zvese zvaitika zvamataurirana kujera hachaindi. He unomubvunzo mukukutu muhombe uri kunetsa uchanetsa mufamily mako uchakuchungurudza iwewe. Right now you are driving a truck. Pfungwa dzako hadzisi stable. Uri kufunga because apa mai ava vakakutora kwavari vane entitlement yekuti mwana wangu ndakamukudza. Mbuse mwana wangu andamubata zvafu sezvawataura kuti ndaibata zvakanaka zvichokwadi. Ndakamukudza kusvika asvike paasvika. Maiwo wakavakumbira kuti mama musasungise munhu because mai vakandikudza. Vane vakaregerera nekuda kwemwana wavo. Handika asi tichitaura chokwadi bondi rako rakawanda iwewe rakarerekera kwamai vakakutora. Nokuti ava hauvazivi utanga kuti uvadzidze iko zvino udini. Hauna kukura navo. Bondi rinonyanyoitika mwana ari mwana mudiki. Hauna kuita bondi navo. Saka apa mamai vakunya mama Sara vari kuexperience kuti iwe uchidzoka kumba full time big time ukanga mwene zvamai ava. Iwewe semunhu wenyama pache zvako pasina mboti mai ava. Andi semataura waita kwandiri hauchatikwanzi kuti ukangane mai ava nokuti vakakuitira zvisaka kukudza kukupa life. Saka apa uchapaita sei iwewe? That's why I'm saying, as I say, I'm straight. I am stuck between. But I think I need time. I need time to adapt and then to regain my Vangwa Sara. No one should have padus navo. Yeah, she's anavo. I think that thing in no not Batsira. But that thing I was with Nagaramani Shanda like Nendrubas. As a cross border, Zimbabwe don't have out past 4 months, not another one. I did more. Santana, the Calaman, the Casala, Garanavo. Chilongovano, the Banana to be the Chungo Pasero was then Su Garanavo, then Suaona, then Zananavo,
I can imagine it's not easy though. It's not gonna be easy though, because you are now 30 years. Muna tone muri yake vana fone mukadzi amai sara vakura bondi rinoitwa mwana papo ngochigara pamakumba amai uchiyama uchidini apa pachina kungonotaura namai vaya chete mai vakatogadzika kumakumba kakubereka kakudini ndiva vava vakakutorava pachatinetsei uchazama, but still kuna mai ava vakakutora uchaita sei? Unochangova kanga mwazo kutodaro ikano pachafamba sei apa? So as I say, this was zero. Because you uchakutanga tina chebasa ukwansi kurega. Basa you can't, because right now you've got a big family to take care of. Pana mama sara vato ya picture. Wava watu upoto uchibasira wapo ni up. And chilo vaini vana vava vamo basira, but you need also to be basira ni na wochi mchiziza na mchidini and you need to be kubasira. Then you kuita ivo mai vato hava. Ivo mai chila kusara choko alicha kuchaiko. Ivo mai vato nyako kukutora. And you ndimai vakatokukuza zvakanaka for that matter, vakadii vakakutora nenzira isina kunaka. Yes vakaba, but vakakupa upenyu, vakakupawo life. Saka unotori nefamily hombe kuti uti ndosiya basa izvozvo. It's a no for now hanzvadzi. It's a no, that one handizivi achigoni. Saka pakutaura kwavakaita amai mama Sara vakati ndida kutora mwana wangu zvachose, kana kuti vakati nokuti denda ndirini, maybe I would keep 2 mothers. I would keep both of them. Vana mai anenge vachengeta vese vari 2. Vongoti vana mai vangu vese vatu potaurigwana kuti nokuti unopinda panguva yakaoma kachazotoita sei? But samaonera angu zvangu. Samaonera angu nezvanechudzwa nemudzimai wangu, because mudzimai wangu ndianotaura na mama Sara almost every day. Mama Sara is not havana kugadzikana. Havana kugadzikana kana ndichigara ukadoko. Havana kusungunuka zvachose. Aiwa, but mukadzi wako voti sorry hanzvadzi yangu asisi tinongokudza tinotaura chokwadi handikati tichida kubatsira iwewo mumwe wedu. Pamukadzi wako wataura history kubva pakutanga paya ukati mai ava vako vekukutora makatadza kuti pakatanga kuita hiccup after mukadzi auya, because vanga vasingadi mukadzi uyu. Meaning to say kuti izvo zvina nhasi chaiko chaiko handika havanyatsa kumufarira kuti getike, because ndosaka vaita handimudi nekuti ndiwe masowe akazokubatsira kuti ubate konetsa mai vako. Saka ngatisarule out kuti mukadzi achingoti mama Sara ava sezvo kuti ndiye anotaura navo, mama Sara havana kugadzikana akagara akamaka navo navava vakwavo. Saka akutoda kuti tutongosiyawo uchienda kwamama Sara, because pagara pane squab iripo between mai vako ava vekukutora nemukadzi wako. Yinda Marwei, unfortunately, that's not for us now. Yinda Marwei, that's not for us now. Yes, ideta isusu sewa na nyama tinotonga would exactly want mai ava vakatora mwana kuti vafese law, vafese mtemo, so that we don't encourage people to steal wana. Guys, mukurangarira nyaya yevana vakabiwa panapa. Vatakatsvaga vaya vekubiwa nemaZimbabwe aisvita mapostori. Mukurangarira nhasi vana vaya tikuvatsvaga. Handimaona musikana aringotsvaga vana mwana nanhasi, mai aringotsvaga mwana nanhasi. Zvakaipa kuba mwana. Handimona, but if it was according to us, takati kutoti vatongwe nemutemo kana vachimboenda kana 3 years vazokuti kuba. It's wrong. Just set an example kuti vanhu vasamba vachitora vana vevana vachifunga kuti vanongobudirira kutora vana vevana vachipa cause confusion netrauma nedepression kuna namai vevana. But unfortunately it's not up to us now. Mumuri vakatotaurirana vakatowirirana, handiona vakatoregererana. So we can't say anything. Takutongodila nezviri paground right now. We can't defend Kuba. Vakatoba mai avakakanganisa zvavakaita, because mama Sara right now vakashayiwa bond, and munogona kusazita bond zvachose because watokura wane 30 iwe wakutobondawo nevana vako. Handiona kuti uchanobonda namai mama Sara hapasina tema chakadarika. Handiona zvakaipa. She was supposed to face the law, but apparently mukuti semhuri makataurirana imimi and iwewo uri pataiti kuona kuti no vakandipa life regani vasasunga because mwoyo wako kutorwadza futi. Handiona sokutaura kwawaita. Saka takungotaura zviri paground guys. Zvaari kutaura iye muridzo wenyaya kuti no inini ndivana mai vake vese takutongofamba neiyoyo. Handimona ndivana mai vake vese. Tinzwe kuti vantu kudi chikundinesa hanzvadzi chekuti hanzi kune comment section mu vanoziva mai vekukutora, vanobva kumarani muchitina mai kumutora, vari kuti hanzi mai ava vari kuganza kumusha uko, vari kutoganza kuti ndakamutora ndikamupa life. I don't know kuti vachiganza kudaro mai mama Sara vachitangura kuti vanofila sei, handizivi kuti hanzi vari kutoganza kumusha uko kuti asokutonzi zvavakaita zvakanaka. Pana wewe kuganza apa ya
and this year how is but it's maybe someone are actually shocked and did someone actually shocked and they say because I don't know ups and down when I was in the I go to an normal speech division. I don't think it obvious kind of jump my divisions and like one to a pass to a town and never obvious one like some of the will come down as one has got quite to come down I don't actually enter other way around. And then all this you are caught in between. Yes, that's the thing. And you do that's the thing. And then you talk about I have to stop on where we are paid. Says no matter when you pay you took on or then you maybe you try to continue in your life. Was every time, every day, it was the output of our every day. Every day, makosa kawanda. Nyati kuwandi chile, nyati kwa every day. Sasa mara joshwaka. Sasa mara joshwaka. Saka tinashoka turanga kuti vasungwe. And do yepera imako. Baba panaka tono kwanza vasungwe. Takanta zana mshana. And I cried and do yepera. So I told you don't want to change me, but I cried that day. So I was very emotional. Also, but I was very again. Yeah, apparently. Yeah, apparently. I don't have a big crane around with woman to chema, and with woman to chema. Right. Pane munhu ari kunyatsoziva nyaya iyi yako iyi ari kutoziva mai vakakutora anditika ane mubvunzo zvaari kuda kutaura kwauri ane mubvunzo wanga tiribvunze but handanyatsodzwisa mubvunzo regai ndipe mukana kuti abvunze ega mubvunzo uyu akana kuti akuudze zvada kutaura. Over to you, Sis Judy. Hello, Sis Melinda. Muri right. Inini nyaya mwana wekumusha kwangu akaba mwana uyu. Raini redu nerekwakakurira mwana uyu totofudza mombe nzvimbo imwe chete todhigidha madziva mamwe chete todzidza chikoro chimwe chete. Ndakatoisa nyaya yegurupu redu rekumasasa rekumusha handiti. Pabuda nyaya iyo iri mukutaurwa pane mumwe munhu akatondifonera akatoti this is not the first time mai vake vachiba mwana. Pane mwana vakaba kukadoma. Vabatwa nemapurisa vakaudza mapurisa kuti ndakatengeserwa mwana namai ningi. Mai vai vakatonopinda mujeri vakatopika handisi tokabuda here hana kuzota kuti tokabuda here asi vakatopinda mujeri iyo vakatora mwana vakanoisa kuna nasekuru vake kumapurazi ekuchifu kumaplots anokuziva tinasho nomba mapurisa azoteera mwana kumaplots kuya mwana nomba atorwa nomba anoiswa kuhama dzamai vake mubvunze kuti haizive here nyaya yekuti mai vake vanoba vana. Right. Hanzi pane nyaya yakabhoitika kumashure yamai kuti vakambotora zvemumwana ukadoma uko vakanotengesera uri kuiziva here tinasho nyaya? I think that I'm young current young. I think that inodziziva hunhu wamai vake anohuziva. Yes, vari kungozama kumuprotecta kuti yeye nokuti vakandikudza vakadii but pafeya chaiko mwana uyu akabiwa. Imagine kuti mai vakabirwa mwana uyu at 2 weeks mwana ari mucheche vakararama upenyu hwakaita seisvika pa30 years. Vantonzi baba vake vakatozorora umwe mukadzi wechi2 hama dzichiti uri careless wabirwa mwana. Chichiti zvekuti varegererane zvikaizvi ndeimwe nyaya iyi haifaniri kungogumira mudenga zvekutaura tinashe tinotoda justice for nyaya iyoyi tiri kuida because mai vacho vakatotaurwa navo nehama dzavo vakati vana kutotukirira ini chaya ndakatonzi maisa kuwhatsapp Facebook mawana mari here mawana chi vanhu vekumaraini kwangu and I know a lot of people can't say it now vari pano vanhu kumusha kwangu vandiri kuona apa vanomutya ina handimutye because ndomunza chokwadi. Hey.
Ndazorora. Tinashe, ndinatidi kuti Tinashe timise panguva yakaoma guys, munhu atori nestress kudhara. Anogona kuva achiziva hake nyaya idzi semwana, but I don't know. I may know. Yes, ndangotaura nyaya yekuti tingotaura chokwadi vanhu vasangoti nekuti vakamuchengeta akabiwa mwana akachengetwa. Kuchengetwa haisi option yekuti tingavharidzira nyaya yekuti mwana akabiwa. Ini tinofanira kuti mwana wakabiwa. Wakazomuchengeta aine wako kwete. Iye tinashangona kuti it's fine kuti akachiona kadi but ngasungire mai vake. Taura Tinashe. I think the way Sisi Juji is she is emotional and she's very emotional. And that's wrong. And the way was wrong was not what that's I think and it's I think it was 2004, but I was young. Actually, yeah, it was 2004. I was young. So that's why I think this year one. And then I don't want to comment was another nice. They don't have to win it. They don't have Musa. So I think I just take and didn't want. I see my large with the man and I'm somber. Apana akasungwa bana yake chikanye apana akasungwa ine yango chete munhu akadzoserwa mwana wake chete akawauta kubone mwana wake saka maya ibaira ifoni pava yemwana yevana kava maya ifoni pava yevana Tinashe kuva mumwe usikazviri Tinashe vakambobiwa usiri kuziva vakambobiwa uye akadzoserwa mwana wake kuva usiri kuziva vakambobiwa naiTinashe. Mwana uyu pakatorwa vaida kuchengeta maindu mwana vaida kupa kana ndaswadi avanogara nayo saka uyu wangopotanga uyu wangaoda kumupa wepiri uyu wechitonga biwa uyu. Yeah, I think so. But uyu manje hanzo vaida zvekutaura vakatira ora akabuda zvakanaka asi pano munhu akazira semineiba akazongotadaiwa kuna uyu vakatadhira vakataurana namai ava kuti ndipei mwana zvakati zvikati vakatowirirana vakapedzerana hamene kuti vakawirirana zvikuita sei I don't know. That's why sei vakazoti akanditengesera kana vanga vawirirana vakati kungotaura zvavanga vawirirana kana vanga vakatengeserwa mwana sei vasina kusungwa misibhiti vese varicho sei vasina kusungwa vana mai ava vese varicho. Ini munhu akandiudza wekumusha wekumaraini kwavo koko akatonza kuti iye nyaya izi yekutanga pane mwana akutonza akadai kukadoma uko akabudira kumaplots kwabhudhi wake uko mai vekuba mwana vakatoudza mapurisa kuti ndandida kuba mwana akanditengesera then mai vemwana wavo vakasungwa ndo zvandakanzwa wangu ipapo. Saka kuratona chijairira chakofuti Tinashe kana kutaura Tinashe mataura ari kuita zifu anotonzwira tsitsi mbavha yevana though akachengetwa but haasi kutora that ngati kudiko haasi kufunga kuti ndakabirwa mai vangu pandakabirwa mai vangu 2 weeks mai vangu vakararama sei vakazodi iye is just thinking kuti since asina kureuka asina kuitwa anything chakaipa akachengetwa akapohwa life zvinotori normal kwaari haasi kufungira mai vake haasi kufungira baba vake mamubvunza imi mukati saka bhondi rako namai ake akati chatonetsa nekuti munhu akatobiwa namai akabirwa kuna mai vake handiti haasi tombo chandiri kuona pana Tinashe mwoyo wake chaiwo wakatoperera kumbavhai kudarika mai vake wekumutakura 9 months. But remember vakamukudza kamai ava 30 years guys musatabe 30 years una mai vako dzati ndo mai vako obvious bond roida ikoko
achitarisa pasaidira mai vake vazoziona kuti mai vangu vakararamawo sei, mai vangu vasvika pakuroorwa nomukadzi wechi2 nekuda kunzi ndapiwa. Handiti ngaanzwirewo futi mai vake tsitsi. Tinashe mama Sara vakaroorwa mukadzi wechi2. That's what you do. Yeah, we information. Ndakutaura zvakawanda sine yacho ndinayo yese. Iye tinachanotozviziva. Hey. Social media ka. Okay. Yeah. I think all this ndikunyatsotofinira hangu mai Sarava, mama Sarava naye tinashe wacho kuti saka achapaita sei, achapafambisa sei. I'm trying to aid you, Lucinda. I'm not critical. I'm trying to aid you. Hello. Hey? Okay, you can drop me. Correct duty. Pakamira musi. Hey. Dai mbopinda ona isakatemwa musoro. Yeah. Hey. Tinashe. Hello. Saka ndandoda kupindura pana tipindura yini? Ndandoda kupindura pana mama Judy pavati Tinashe it seems like ari kudefenda mai vakamuchengeta, haasi kurwira tsitsi mai vake, haasi kurwadzirwa mai vake vakamusvara vaimutsvaga for a long time. Dai ngaidefenda mai vakandichengeta. I think nyaya yekutomutanga ita DNA test chita zvese zvatakaita on the back of mai vakandichengeta zvingadai zvisina kumbira zvakaitika. Dai ndavadefenda riri. I think zvingadai zvisina kumbira zvakaitika tenda kumba ikoko nemunina wangu navasingazvizivi. And my news zvakaitika it was zvakaitika month before nyaya yazobuda. Saka dai ndavadefenda. I don't think nyaya yese tainyazoibika zvakanaka nana yese andingu yazosvika boiling point. Yeah. Lucinda, buda udzoke, Lucinda, buda udzoke, Lucinda. Buda pa life kudzoka. Two. Tiwe yagara mai ava nemurume wavo warogara naye. It was another board. That board another member family. And it's a church and us. Taiwan Saka. You are not going to pass very true. Nemurmo. Urme Akapara. Sakana, consider. Even though I know how come Muru Agata say? And Marusha get a family like Gawanda. Maiva Nemurume, both families. Umpamurume, Bapanaiva, Pava of which Shazodi. Okay, true. If you know the last soon, but I am chair. What are we going to get? Of course, justice must be felt. But since I'm Shawana, let's have a song. This happened to Chinazo. Abarianga benefits for the water. My feelings are going to for nothing. Yeah. For the sake of well, you got Shagat. It's like like example. Like example, you have Adam Kazawan and it. Obviously, I'm said Rambam cuts, Rambam. Obviously, the conclusion of Rambam cuts. But the Rambam cuts, I'm not just one side of the matter. You're just another one. Ramba. I'm not going to shower. Is the footage you are also going to get a cut to your water and a show. You are going to compare because of the paper. As soon as yeah, yeah, this thing I was doing with I was trying to let it go. Say, okay, yeah, we are going to move on. I was going to move on like now. Apana just understand between. So I want to talk between us as in for the sake of in. Yeah. All right. Talk about hello. Hello, Sis Melly, how are you? I'm good. Whatever
right? Nanchi apologies to Tinashe for everything that is going through at the moment. And then I think I understand Tinashe to a greater extent because his situation, well, it's different pakutake iya kabiwa, but I live in a similar situation about having two mothers. Right. In the case Yakuti, my biological mom, she kind of totichi vakaita zvekumitiswa while she was still young, and then vakamitiswa nemunhangani muri yake, right? So after that was done, when she decided, she was around Form 4, then when she decided kuti now she wanted to get married, she had to give me up to my dad, who was living with his own wife, and she had to go vakanororwa nemurume wavo. So inini, I think that was like, I was around 4-5-ish, thereabouts. So ndakakudzwa my mom, who I view as my mom. Your stepmom. To this day, yes. So to this day, it's quite difficult for me kuti ndirelate na mai vangu nekuti andinokura nawo ende andivazivi. She would come ndichiri mudiki zvazvokuti vanogona kungoti, I think my stepmom literally she sent from heaven because vaibvuma kuti mama vangu vayozondiona kumba kwavo. So zvazvokuti vanouya vokuona but vanozongotiza zvekuti vaende ndisina kuvaona, saka andina that bond navo. Zvafanira kuti even when I started working, chandakatanga kukoshesa was to fulfill my stepmom's wishes over my own mother. Why? Because andivazivi. Now what I'm saying is with Tinashe it's different, akabiwa, but I believe it's a similar situation yekuti wakura 30 years of your life nevamwe mai, and then suddenly out of the blue wangosingambozvifungiri ende unombobvira wazvitsvaga kuti kune umwe munhu anganzi mai vangu, kozongoya umwe munhu obva ati ndiri mai vako. Bond iroro is difficult. I know kuti vakadzi vazhinji vari panapa, inini included, I have my own kids. I would obviously feel how you are feeling kuti munhu agondibira mwana wangu ndongomusiya ongoenda scot free. It's not easy. So I can't speak on the mother's side, but I can speak on Tinashe's side. Zvinonetsa kuti suddenly ndizongonzi ndazodevelopa my feelings for this other person that I didn't know. My case is different from his totally, but what I would say is zvinofanana pandiri, I feel zvinofanana pakati pake and neni. Yes, inyaya yekuti uyu munhu suddenly azongouya hanzi asi handimuzivi, asi uyu ndiye munhu akandirera. I know comment section iri kuti we are different, kuti probably I was rejected but Tinashe was stolen hanti, asi I feel like alright, rejection or stolen, Tinashe hazvizivi kubvira akazozviziva zvekuti akabiwa izvezvi. Saka iye kwaari uyu munhu uyu ndivo mai vake, and then suddenly kozongoya umwe munhu onditi aiwa ava vasi mai vako, ini ndini mai vako, saka chitanga kudai nini. I believe it's very difficult. It's something that goes over time. Nemiwo matoshitaura mukati bond rinoumbwa in the first 5, 6, 7 years. Nekukura kwaunenge uchiita mwana achigara pamakumbo achiyamwa zamu achidididi, haana kumbosangana nezvinhu izvozvo. Zvese izvozvo zvakaitwa nevamwe mai ava vakamuba. Saka kwaari Tinashe, ivovo ndivo mai vake, vakakanganisa, ina handivasapoti kuba vana kwakashata. Asi I believe kuti he needs time. He needs also time to process. For me, I was fortunate kuti my stepmom was always telling me kuti kuna mai vako vakadai. With time, she's probably going to show up one of these days. You need to give her time. So I was prepared for these things. With Tinashe, it's different. Right in his face kuti ava ndivo mai vako, ava vakakuba, you know. And it's difficult kuti azongo switch at that mental switch mumusoro make kuti saka uyu munhu anga achindirera munhu akandiba, suddenly saka uyu munhu hazi mai vangu but aindida wani, akandirera semwana wani. Saka zvinonetsa kuti angobva angoti ongodzima musoro make kuti mai ava is bad nekuti vakandiba. It can't rule out all the 30 years that he's lived with this woman. Yes, I know it's a big carnal sin, but azvimbofi zvakadzima mupfungwa dzake kuti but 30 years dzeupenyu hwangu ava ndivo mai vangu. I just believe he needs time. Probably with time it will work. And then on his issue, on his issue yataura yekuti hanzi ndikunzi I should move from Kadoma, I feel that is not necessary. Why? Because well, if you are living close to your mom, maybe has, but zvakafanira munhu wese tichikura, maybe takakurira kana kuGweru, takakurira kuKwekwe, takakurira kuKadoma, takakurira kupi, but kana tazokurawo tavanhu unogona unotanga musha wako kana kuHarare, but it doesn't necessarily mean kuti hanzi wakufanira kuuproota your life
to go and live, you know, somewhere else. Though I believe Angu Mai Kumuba deserves some sort of punishment because what she did is wrong. Yeah. Asi kuti titore our motherly instincts and put them on Tinashe kuti he now has to hate his mom. I don't think it's going to be possible. Sorry, let me go. Right. Thank you very much, Kola. Valid points there, but yeah, in a confusion. Right, Lucinda, hello. Hello, sister. Chekutanga ndakutenda munin'ina wako ataura zvakanaka Sereki. You know what, vanhu vakushandisa, vanhu vakutange vari kutaura namai vekuba vacho ndo wavakuita Tinashe. Mamwe ma-questions nekumwe kutsamwa kuri kuitika mu-comment section is not supposed to be directed kuna Tinashe. That's directed kuna mai vakaba. Because in the end of the day, Tinashe mwana akazvarwa. Hanti tichikura tiri vana vatema kudai vemuZimbabwe tinogara tichiudzwa ende zvinogara zvichitaurwa zvichiimbwa kudzi mai ndimai chero wakaita mbavha kana muroyi mai ndimai. Alright, totora statement iroro. Mai vanozivikanwa naTinashe ndiani? Hanti ndo vekumuba vacho. Ende iye akareiswa zvakanaka and all that. Saka zvataurwa naKola kuti you can't just 30 years guys. Ngati ingadai tiri kutaura kuti Tinashe ari kuti ndakaziya mai vangu ari kutaura nyaya yekuti ndane 10 years ndichiziya kuti ndakabiwa kana kuti ndane 5 years ndichiziya kuti ndakabiwa. This thing happened nezuro uno. It happened nezuro uno, saka he needs to izvezvi paari zvaari kutotaura ipapaka he is so distressed. Kana kurara chako Tinashe kana kuti ndiziye kuti ari kunyatsa kushanda because he's driving a truck issue is very dangerous. Kana kuti ari kunyatsoshanda sei and then vanhu vauya kuti saka iye ari kusarudza Sisi Judy. I'm very sorry my sister, but mawiri amaitaka is very wrong because ati nyaya yemwana wechi2 ndazinyatsonzwa hanzi yakaitika 2004. Tinashe akazvarwa 1994. He was only 10 years. Pari kunzi vakazoba mumwe mwana vakazodii. Guys, inini I cannot answer for my mother and I don't know all my mother's secrets zvekuti ndochivhunzwa ini ndochifira yekunzi iwewo mai vako vakazenge vazodai vechitiudza kuti chakati. I don't think it's right. Atisi kuti we are not saying kuti zvoni anonzani mai vekuba she's right. She's not right because kuba kwakaipa. And the biggest question kana vanhu vachida kuvafe chaiko Karo buda pa life ugodzoka itoita zvokubuda pa life ugodzoka Karo vanhu ngavanangane nemapurisa emuZimbabwe that dealt with this story. Ndokwatinofanira kuenda kuzoterapi kuti kwakaitirwa nyaya kuti sei makazobvuma kuti mai ava vabvuma kuti vakaba mwana. Why did you let her go? Izobvunzai mapurisa Tinashe asiriye anogadzira mutemo wemuZimbabwe. Because Tinashe is a victim on his own. Mai vake is a victim as well. And it will take tinogona kutaura vanhu vakashamatata vakaita sei Sisi Medica, it will take years for this thing to straighten up. It will take years. And inini zvangu I would completely understand Tinashe if he says kuti he loves both his mothers. Simple as that. I would understand that much better because aungaforase Maya ndikuti Lucinda, Judy wants to answer you. Lucinda, ukuti ndabvunza mwana zvemwana akabiwa inyaya inotori mudariro zvekuchereka nzienda kwamambo chireka nzienda iri kwashe chaiko tinoita kutotaura kuti mai ava vafanira kutogara musociety because ndo hunhu hwavo. Tichazoziva kuti vana vedu vari kutamba mumaraini mukati vanhu vazvara vana vavo vakunowa chachera mvura vakasiya vana mumba mai havachazopinda vakatora pobuda futi same story because we are trying to protect muna mbavha. Ndopa ini sendi kutotaura ndakatoshatirwa ende nyaya because ndonibva yabuda iri nyaya yemusociety mangu munhu atakakura tichiziva and she was 19 ari kuita enda ndaita mamiscarriage anga aziva sei kuti haazvari vanga anoita mamiscarriage pana kuzobata vana vavo chii chakazomupa zvinhu zvokuti anonobirawo mumwe mukadzi at 2 weeks achiri kutorwadziwa nelabor pain achiri kutorwadziwa nemazamu kuti mwana ayamwe then expect us kuti tingouchira toti nekuti hazvinei Tinashe hanei naye. Tinashe tinotomudza kuti ngaazive kuti akadiwa nemunhu ane sisini yekuba vanhu. Manje ipapo kwakwa kuenda usisina kundinzwa kana wakuti ndati muuchire ausisina kundinzwa. All those things ndiri kukunzwa because I would be feeling the same thing.
the same way yaumuri kufila, I'll be feeling the same way, but I won't direct it kuna Tinashe. Utori wakati kutanga panotori nemwe yakatozoita umwe wakatozibiwa wechi2 dai pakazoita wechi3 wechi4 wakabiwa tonzi nyara because utaura yaTinashe tofana kutongodzikanda dzese nguva imwe chete dzotongobikwa nguva imwe chete ndo zvandiri kutaura tiri tese Sisi Judy, because you are not understanding me still. The way you have answered now, you didn't understand me again. Ndiri kutaura kuti whatever vana vavakaba mai ava, she needs to be stopped. So whoever that has to answer, ini mai vangu vakaenda kunoba shamwari vakapara bhosa dzavo kuka handione mapurisa achiya kuzondisunga nevaningina vangu kuti because muri vana vamai ava, mai venyu vakapara mhosva makunosungwa mese. Imimi sesociety kudunhu kwamunobva ikoko, ana sabhuku, mapurisa nevese, those are the people that have to deal with this woman, not for Tinashe to deal with this woman, because shamwari vamwe vanotaurwa ana mai vako dzimuroi, imbavha, imhondi kana chi. Hausatomboda mwana wemhondi anopika nababa wake kana namai wake kuti I still love my mother. Kunyange manje Tinashe apa atopiki kuti mai vangu chero kavaudza kuti makandibana tinomuwana usavazi mai vake. I'm not there for kuisa mhosva dzamai vake pamusoro pemusoro wake. He is dealing with his own issues at the moment that are so hard, that are laying heavy on his shoulders. I cannot personally, I don't want to be adding on to Tinashe. Let Tinashe deal with his own dealings. He needs to suffer for his mom as well. Tinashe inini mashoko andangotaura Tinashe anofanira kutongoziva kuti mai vake vapuwa neDNA ndo mai vake vakamutakura kubva pa1 kusvika pa9 months kusvika vanomupusha mulebha ndo mai vake, zvekuti akanzi anozovaudza kuti he mai havaudzwe uroi, havaudzwe umbavha, havaudzwe chi, zotori other story, because ava havasitori mai vake by blood, ndi mai vake by kuba. Okay, but mai vake vanoziva for the past 30 years. Mai vanoziva for the past 30 years ndevapi? Yes. That's what we are saying. We have to be sensitive when it comes to this issue. Mai avekuitwa DNA naiva akazoziva kuti ndimai vake. That's her real mother. That will never change. It will never ever change. But the mother that he knows is the mother vakabirwa mwana. Saka it's two different things. But I know Sisi Judy, it's okay. It's okay to be honest. Ndakangokudza kuti chaita undiunze nyaya iyi panapo yekuti wakaba mumwe mwanaka inyaya iri ngodiscusswa paitwa mbavha yevana. Ndomba ndatoti ari kuziva kuti pane imwe kesi yakatomboitika gore rakati after Tinashe abiwa. Ndo zvaita ndiunze nyaya iyo kuti ichingotaurwa yese. Even kuri kuti right, but I then felt like you are putting so much burden on Tinashe. And hapana burden akapara mhosva. It's okay anyway, it's okay. It's okay. Thank you, Sis Melly. Thank you very much. Nyaya iyi guys is bringing confusion. Yakutipa confusion pachendu cheko nyaya iyi it's now bringing confusion pachendu, right? Sisi Didi, hello. Hello, Sis Melly. Yes, mutse. Hello. I wanted to write strong. Aiwa inini andina zvakawanda zvandoda kutaura. I think isusu ngatiregei kuchitongesa Tinashe kuti wakabirwe nekuti Tinashe azvizive kuti akabirwe kana kuti amai vake vakaba kana zvakafamba sei. It's very wrong for us because right now like he has explained kuti atori kutonetsekana, he is not settled, so it's like we are putting salt on a wound. What are we trying to do? Kutomudza kuti anzi amai vako akazoba mumwe mwana wakazi, how is it helping the situation? And as well, ngatisakanganwe vasikana kuti even amai vakamuba vacho ivavo zvanetsa zvaomesesa Tinashe nhasi akavaita abandoned from his life, vanogona kuita shaisano. Tinashe anogona kutongourayiwa just like that. Ndozoita sei? Saka Tinashe is playing his cards right kuti no, amai ava handisi kuvaita abandon, which inini ndiri kumusapota 100% because yes, vakaba hatisi kutaura kuti zvavakaita zvakanaka, zvakaipa, vakaba, it's wrong, handiti. Asi akasatamba makadzi ake zviri right, pane twashaisana. Yes, kuti vafanane. Kuti vachifanana.
Yes. Saka inini that's my only contribution. Kuti I think ngatisiye Chafazwa aite deal with his emotions. I think pano auya kunotsanangura kuita pour out kwete kuti tichitomutongesa futi. I don't think it's right. Yeah, true. Okay, Sismeli, have a good day. Right, thank you very much, my sister. Thank you very much. Okay. Yo, guys, this is yeah. Yakutoti even pakati pedu yatounza confusion hombe chaipo. Pakati pedu yatounza confusion hombe. No, shaisano yari kutaura ari kutaura kuti anditi mai avati manzwa sijito chanzi kumushoko vari kutoganza anditi saka kutaura kwavari kuita kola ari kuti if Tinashe is not going to be careful, mai aziva chitogadza kudhara avasina zvakaipa zvavakaita akada kuwandira kuna biological mother mai ava zvikavarwadza ava sokuti kana munhu achitoba mwana anogona ari capable of doing a lot of things vanogona kutongouraya Tinashe wacho kuti zvinza animaona kuti zvivharane vese vashayi handimaona ndo zvaari kutaurira Kola achireva. Hello Kola. Hi Sismeli Murise. Mushe kanjani? Mushe. Ini nangu ndirangotaura hangu zvishoma. Tinashe ne haana hake nyaya iripo. Possibly akaitwa kubiwawo. But ini ndirangopindukutsigira pana Sisi Judy zvavataura. Sisi Judy vari right. Vataura nyaya yavo kuti Tinashe akabiwa vakange vaedza kuratidza kuti Tinashe uri kuziva here kuti mai vako imbavha yekuba vakamboba umwe mwana. So vanhu vari kuti hanzi wazengotizvitaurire pana Tinashe vatogona because dai vasina kuzvitaura hapana angachaziva kuti mai ava imbavha vakatoboba umwe mwana. Okay. Yes. All right. I wish they tanga tawana namba dzamai ava vekuba mwana ava tambovapisa panapa. Tambovafamba navo panapa. Handizi kuti namba idzi ndodziwana kupi. Sijudi kana mune namba idzi ndikandireka namba idzi tibate mai ava nyakuba mwana uchu. Handina kuda kunetsa Tinashe kuti ndipowo namba dzamai ava chichichi semunhu anotoriwo ari confusion and ari parodi. Kana mune namba dzamai vekuba mwana ava tipei timbozwa kuti chigende chevarombo chifambisa sei. Then handisi kuziva manje kuti asi reporting tinenge tagona here guys iye achiti vanoregerera mufamily amene kuti mukuzvionawo sei. Hello Kola. Hapana Sismeli. Alright, ari paFacebook imbomira mbichani tinzwe vari pafoni. Hello Kola. Nyaya Tinashe I think itakudirector enka kuna Tinashe official, which is very wrong. Nyaya Tinashe inyaya iri very sensitive and is different from dzimwe nyaya dzatinombonzwa paFacebook dzatinoanalyze panapa. Hadzisi kungoda kungotaura mamwe mashoko. We are talking about life yemunhu and we are talking about Tinashe. Now autori mudepression. It's only that kuti munhu wemurume but autori mudepression. Mai ava vakaba mwana and zveshuwa vakatadza mai ava and he has to face the law. But at the same time tinofanira kutarisa both sides kuti mai ava ndo vakachengeta mwana uyu and Tinashe ndivo mai vaiziva for the past 30 years and you can't deny about that and you can't run away from that. And vanotori nebhondi yavo yavakatocreata handitika but akatongokura zota ndo mai vake. Then kozoya vamwe mai vane DNA yake biological mother vake and mai ava nditika vauya izvezvi chatora time kuti Tinashe anyatsobhonda navo and vanogona kuzoratidza kunyatsobhonda semabhondero akaita namai vakakura navo because the more mwana paanokura ndo the more yaanobhonda vanhu. It's not easy. Tinashe akakura achizoti kuna gogo vekukadoma kuna gogo vekuchifu uyu ndinhingi wangu izvo chandiri mukuzwa akunareta kuti ndakapiwa zita rasekuru kwababa vainzi ndo baba vake akatonoviga and everything. Ibhondi mamemories ainawo ekuti he can't run away from that nekuti pauya mai avasara. Yes, mai ava vakaba mwana vakakanganisa but at the same time ngatitarise guys havana kuda kuuraya mwana uyu kana kumuchekeresa zvinhu zvatinonzwa zvezvi. Toda kutenda Mwari kuti mwana iye achiri mupenyu nanhasi. At least vakakwanisa kuti mwana uyu ararame. At least aripo and zvabuda pachena. But zvekuti mai ava vakazodai vakadai mai vakaenda kujeri ava zvichaafecta Tinashe zvisingaite mentally because ndo mai vanoziva. Though mai ava vakakanganisa zvekuti but ndo mai vanozikanwa for the past 30 years. Vakaenda kujeri mai ava zvichaafecta Tinashe for the rest of his life. Right. Thank you very much Kola. Maita pasani muono wenyire geti mbozwa vamwe right.
back to Facebook hande chinzwa Sisimeli arega yatanga uyo mwana aripo atanga kutaura first taura apa ini nangu zvimwe zvese zvekuzonzi vakaita basa vakamuchengeta havana kuuraya mwanaka izvozvozvo zvitori pasaidi. Munhu akaba mbavha munhu afanira kumboenda kuseri zvekuti akaba vakataurirana kana kuti vakaita zvekuita seika. Munhu chimbofungai kuti mai vake 30 years vachichema kuti dai ndangoziva pakasikawo bhonzo remwana wangu 30 years dai ndangoonawo zvakana nondiradza kuti kana muprofita anongonditi mwana wangu akavigwa apa at least ndawana closure pamwana wangu. Zvekuti Tinashe ave nebhondi namai vake kana kuti haana, it's up to him. Right. But munhu uyu nayo iripo ndeyekuti amai ava vada kutombonzi vamboendeswa kuseri because vana 2 nyaya yachingotsikwa munhu achitorarama achidya sadza ariko kunzoko imika aiwa kana. Right. Thank you very much Kola. Ngetimbozwa vamwe. Yeah, pakaipa nasi. All right, sharp. Kola hello. Hello, vari paFacebook vari pani vatanga kupinda. Hello, Sisimeli. Oh, sorry. Tasora masora sei. Taswera ina hangu ndoda kutaura ndichitsigirana naSisi Judy. Inini handisi kusapota zvekuti mai avo vakachengeta mwana for 30 years. Kuchengeta mwana uyo kwavakaita vakaba 1 2 vaibhenefita marriage yavo yakatoumbika nekuda kwaTinashe. Zvekuti vakachengeta kwaiva kuda kwavo kutoba kwavakaita Tinashe yaiva willing yavo kuti ivo vaite mwana vagomuchengeta semwana wavo. Saka inini hangu on my side handisi kuzviconsider. Mai vakabirwa mwana pain iyoyo haiperi Sisimeli. Inini I know the pain semubereki kuti kushaya mwana wako chaiko one day haukwanisi kufema unotonzwa kuti zviri nani ndife. What about for 30 years munhu akatora mwana wako akamuviga achizviita mwana wake. Ini ndo Tinashe ngaaenda anoita bondi namai vake. Zvamai vakamuba vakamuchengeta kwaiva kuda kwavo ende vaiva nemabenefits avaida kutoti vawawanewo pamarriage yavo nekumhuri murume wavo. Right. Inini zvaipapo ndo pandiri kuda kutaura zvevanhu vari mucomment section vari kuti hanzi zvakaisheye vakachengetwa. Mai ava vaitoda ende vaitova newilling yekuti denda vaone mwana ndichengete mwana. Saka izvo zvati zvikonzida hapana munhu akavatumwa ndivo vakatoba. Saka havatoita kuti Tinashe namai vake vave nebhondi pakati pavo ivava mai ivava nokuti ndo vakakonzesa zvinhu izvozvo. Right. Thank you very much Kola. Tigaitimbwe vamwe. Thank you nemuono wenyu. Hello maita basa. Hello Kola. Hello Sisimeli. Yes. Ini hangu ndanchida kutaura kuti mai vakaba mwanaka she's vane mhosva chaiyo yavakaita and vanofanirwa kumbowana something kana kugara mujere. 2 days avakaita mumacells is not enough. And I know kuti vanhu vari very emotional but de varega kudirector anger kuna Tinashe cause anotoriwo victim mwana akatobiwawo. You understand? And andine question 1 hangu yandanchida kuvunza mai vakaba Tinashe munhu ari rich here kana kuti munhu ane mari cause ndanchimboona ma-comments uchinzi Tinashe asi kuda kuti mai avasungwe nokuti vane mari vari rich. Ndiziva sandifungini vari kunzi vanogara kumushava handifungi. Saka vanhu vanga vachitaura mucomment section zvanzi haadi kuti vasungwe nokuti munhu ane mari. Saka ndomubvunzwa ndachida hangu kutombobvunza kuti ndiunderstande kuti zvanzi haasi kuda kuti mai avasungwe nokuti vane mari. I doubt kuti vane mari vanenge vasina. I doubt vanenge vanongoriwo nekungoraramawo but mari chaiyo yekumuwanda handifungi. All right. Thank you Sisimeli. All right Natasha, thank you very much. Right. Right. Paripo mwana contribute here apa pakaipa vedwe nyaya yatoti divide isusu bate zvedu unotoshaya kuti woti kudii guys yatoti divide isusu bate zvedu chakosai kose vanhu we are divided pano nhasi nenyaya iyi. Right. Kana mwada kuedwe kana varida kufona now you can call in. Varida kufona now you can call in. Yeah. Nyaya iyi. Right. Hello, Kola. Yes, yes, Murisei. Mushe. Mushe.
isisimi inorwadza handitika. Then I remember ndakambokufonera ndichimbokuzoti ndakabirwa vana tuma twins, if you remember. So musi wa20 in 19 days vanenge vachisara 26, right? So vese varito vakabirwa. Saka pane yatinashe handizive nineze mubereki kuti ndinozofila sei kuti munhu akaba vana kana kuti akaba mwana ozowanikwa. Ini nditi kune mapromises anyway, pane maprofita akataura kuti vana varipo but tiri muprocess yekuita zvatiri kuita but asi vana varipo. So tombotindikese kuti tavawana then handizvo ndinofila sei but mwoyo wangu at the moment ausati wasettled, hausitomboti settled zvachose ndiye after 26 years 26 years kuti vari pai vari kudyi vaita sei, you know, and all. Havana kuvawana ndakatomboti chiita kuti vana vachogara vadiki guys chino kuti titsvage right now probably mazita akachinjwa chaiko chaiko anoona saka titsvage right now kuti vatsvage vana vaka tikawana lead yevana tuma twins akabiwa then we can madna yaveko mazano we can do madna tichienda takadaro but right now lead nabro wangu ari kufona uyu ndiyo hatisina lead iyoyo ndiyo hatisina. Takawana lead we can start from there because lead yakanga iripo pariro but vakabvarura mapepa ese. I remember. You remember vakabvarura mapepa page 11 yefirst book nepage 11 yesecond book nethird book ese mabhuku ese ari 3 akabvarwa. Then we had to go to archives kwatinesa akabvarwa futi the same mabhuku iwayo saka but to find them. Saka pane yatinashe inotorwadza kuti tinyatso I don't know. Ndunhu kwakubatikana zvisingeti kuti ndichizotasana nemunhu wachona face to face kuti why did you do that for? Saka zvinhu zvakangooma zvekuti tinashe haana mhosva zvachose mwana anenge achitoti ava ndamai yake because bond yainayo ndeye avo the other mother. Yes, just like you right now vana vouya isainamba kuwhatsapp kwangu guys vana vavowanikwa venyava right now vawanikwa vana va right now motonyazona vana pamwe 26 mumwe matori pilot mumwe atove chairman andika vazowanikwa vana vaya. Truly speaking handisi yangu tinofila sei and I don't want to think about that. Saka pane kunese ipapa kuti inini bond yachina navo futi tinge chitoonana semastrangers but there is just blood riri kungombalingirikana between us but the fact remains kuti amai avo ndo vakachengeta vakaba but she's a thief vakaba vanofanirwa kuwana mutongo wavo. Vanowana mutongo wavo ndizvozvo chaizvo mutongo vakuwana kuti asazvipama vanowana mutongo wavo kuti asazozvipama. Saka ndozvona ndangotaura zvangu zvisimeri kuti hapaka. I'm very sorry my sister kuti you are still going through the same thing again. Kana zvezvo mazita makanga mapa mazita here paya ndanga ndaningirikana but asi takazonzwawo zvinhu no you don't have to maningirikeni pasocial media because pakazopinda vanhu vakazopinda in trouble vakatanga tapa mazita. Ndiro mazita evana mazita evana tandisina. And those people vemazita vevaya vachiri kubatikana here takambotori navo lately but havana chavari kutaura vari kungoramba still vari kungoramba but wanoshona izvinezvi ari kurwara seriously iwo kodi achitaura sati afa hake kana ividiwe kuti vana vakapana ndo pari kunetsa iye ari kutaura kuti munhu akapa munhu mukuru saka hatichazivi kune vanhu vakuru vari kuzimbabwe vakapiwa mwana but tiani munhu matenensi but haasi kukwanisa kutaura atanzi munhu mukuru saka chakangotiwo apeno but we'll find them. Vachawanikwa onai kana matove nehupuka kana vamwe vachibuda after 30 years kudai munovawana. All right my sister, no thank you very much. All right sharp pakaipa hanzi namba dzavo yarekaitwe nenhamba hakuna namba uku isai namba kuseri guys isai namba kuwhatsapp hakuna namba kuwhatsapp kwangu isai namba kuwhatsapp kwangu zvakaoma.
Pamwari kufona vari pera mwada kufona toni. Ndifonere bheki vari kufona zvavo. Hello, Sis Melly. Yes, I'm returning the call. Then to go for a number of live antica. Sis Melly, inini ndoda kukomentawo nyaya iyi. Inini maonero angu ka. Ndiri kumunzwisisa mukomana uyu kuti amai avakakura nava titovati ndiva amai. But still, ari kumbofungirawo here zvakaenda through mai vake. Hatisi kumuataka hedu. Kungoti ngaatarise masides ese. Kuti mai vake vakaenda through a lot. Ukarasa mwana musupermarket chaimoka unodzungaira kuvhunduka 2 minutes mwana ngarapa mwana akamira akachitarisa matoyi kana machips. Saka imagine wamushaya for 30 years. And then iyi nyaya iri kuramba ichinzi nevanhu akachengetwa. It's not like akanhongwa mustreet asina pekugara. Angainga mai vake vaitomuda kuda kumuchengeta. Amai vakamuba saka vaitofanira kuti vamuchengete. And then another thing futi chataurwa chekuti amai vake varida kumubvisa kukadoma. Havana kuwana time. Unozoti pane vamwe pokuti ukaita something chikaitika unofila guilt. Ndofunga mai vakasara vachitofila guilt kuti ndatadza kuprotecta mwana wangu ndinonoka ndiri kutoilet. Saka iko zvinezvi now that vamuwana vane that motherly love yekuti I want to protect him from that woman again. Handisi kuda kuti arambe ari padhuze naye. Chero akura ane 30 years kamotherly love keke ari kuvabata kuti ndoda kuchengetedza mwana wangu. Ndakatadza kuzviita 30 years ago. Havachatombodi kana kunzwa kuti anga akamira namai hana yavo inotorova kuti ba chero akura zvinotoitika. There is that motherly love iri matiri vakadzi. Saka I think hana yavo iri kutorova kuti ngaende kure namai ivavo. Ndozvandinofungawo pamusoro penyaya iyi. At the same time iye tinazvo tiri kumunzwisisa but since tisiri tiri musituation tikutaura chokwadi zvatinofunga nezvatiri kuona. Munhu ari musituation anenge achiona things differently but vari kunze vanoona zvimwe zvinhu zvausingaone vozama kukuonesa. Yeah, true. All right. Right, thank you very much my sister. Any guys kasana nyaya yakatembesa vanhu padiaries senyaya iyi nyaya yatembesa vanhu sorry. Matove division mu comment section mune division mu comment section yekutoda tekuti kana ino wacho ndusha kuti saka nyaya yacho kuti mai toda kuti vatongwewo zvishwa nokuti vakaba mwana asiwo tina chahasi kuda saka poitwa sei. Hello Sisme. Dzimai imwe phone. All right. Yes. Mwere sei zveni? Musheka njani? Tiri bo. No, ndira kutongotaurawo something pamusoro penyaya ya Tinashe. Tinashe zvinhu zvaari kusangana nazvo izvi semwana. Tingati hatidi kupa Tinashe mhosva. Because pane mibvunzo imwe inechibvunzwa Tinashe yekuti hakwanisi kuipindura. Zvinenge zvichida amai vai vakamuba kuti vazvipindurire vega. Pari zvino Tinashe munhu anotori nedepression, he's depressed paari Tinashe uyu. Vanhu vakaramba vachimufaya nemaquestions vachimubvunzurudza vachimupa pressure. Zvinogona kuzotoitika Tinashe wacho anozoona kuti okay, sezvo iye asingadi kuti amai ava vakamuba vasungwe. Side kwake anoona zvinhu zvaakaitirwa. Anga asingazivi kuti amai vakamuba. Handiti mukubiwa macho imomo akazokura achichengetwa zvakanaka namai vavo. And hatisi kuti amai ava zvavakaita zviri right. Amai vakaba Tinashe she's wrong. Because kuba hakubvumidzwe chinhu chakashata chavakaita. So now Tinashe ari pakati petambo, ari pakati mwana uyu. Okay, amai vangu ndavaziva after 30 years dzekuzvarwa. Amai ava vakandichengeta 30 years dzese dzeupenyu. Asingazivi kuti ndakabiwa. Handiti. Saka Tinashe paari vanhu vakaramba vachimupa pressure achapedzisira azviuraya. Amai vavo vakangonzi vasungwa mutima unenge uchiita basa ravo. But amai vakasungwa Tinashe anozviuraya. Because paari haasi kuchuza kuti ava ndivo amai vangu vakandizvara. Bondi namai vakamuzvara sofa Tinashe ichatonetsa paari kuti ave nebondi namai vake. Because bondi yaanayo ndeamai vakamuba. Saka Tinashe akamba munhu ari muklasi Simeli mutsvagere vanhu vanokwanisa kukansela Tinashe vachimuonesa kwete kumutongesa. Because state yaTinashe yaari he needs help from vanhu vanogona kutaura naye zvakanaka. Isusu zvedu
comment section tichinyora zvatinoda, tichifona zvatiri kuita, tichitaura zvatinoda. But we are not in his shoes. Kunzwisisa handiti. Saka Tinashe ngawane vanhu vanomukansela, mutsvagire makansela anotogara naye pasi. Vachimuudza vachimuonesa. And the decision niyo yaari kupa Tinashe kuti amai ava ngavarege kusungwa. Ari kuona kuti kuside kwake zvichamukuvadza iye. Kune rimwe side amai vake vari kurwadziwa kuti ndakabirwa mwana wangu kwemakore 30 akawandisa kubirwa mwana. Because pain yeleba yakaizi inorwadza, labor pain inorwadza. Ushaya mwana wako kwemakore isoso muwana. Then munhu iye ari kunzi akaba mwana wako ka akazotoba mwana futi kuratidza kuti pane something chiri pana amai vanoba vana ava. Mutemo ukati vari kuvatora vari kuvharirwa amai ava. We are going to lose futi Tinashe wacho. Saka pakuda kuti kana nokansela Tinashe sisimeli vanyatsogara pasi naTinashe. Namai vakazvara Tinashe wacho vari kuda kanseling futi. Kuti vanyatsoudzwa nekuoneswa kuti no, zvakati nezvakati nezvakati yesi tinozviita munhu anotongwa nemutemo. But zvinhu zvakamira so mune zvakanaka. Pakangoita kukakatira mwa chaiko Tinashe muchadza kuti nzarovera netraki kana kuti azvinika poison akasera mutraki. Vanhu vasapa Tinashe pressure. Yes. Because kuti achuze izvezvi sisimeli kwaari Tinashe ka it's not okay. Because danga auya nenyaya yechiti amai ndasikoziva kuti vakandiba but vaindibata rasi kana kuti vaindishandisa kumunda kwavo vaindiita zvinhu zvisingaite. Kutaura kunoda tichakangonzwa kuti pane nyaya iri kunetsa kuH Metro amai vakaba mwana vakazototungwa zvikadididi. But Tinashe akaitwa zvakanaka namai mushure mekunge abiwa. Saka Tinashe anoda counseling sisimeli. Mubatsire awane vanhu vanomukansela. Mubatsira futi amai vakazvara Tinashe wacho. Even amai vokubava chero vakauya paplatform panapa. Vanhu vanopisa vanotaura zvavanoda. But imimi semunhu anokwanisa kutaura nevanhu zvakanaka. Problem, this is a family issue. Urikuona? This is just a family issue. Family now. Yakuda kudiliwa nawo nefamily yacho. Kuti zvinosa uchona kuti muchinzi wakaitwa madialogue kadini veukama handiwana. So kana veukama vacho vakawirirana zvavakawirirana kuti sizosvika toti zvibvanyangura kuti tauya pano toda kutosungisa mai ava tozodai so vanoteererei. Aiwa, ndizvandiri kuti mamiriro akaita nyaya iyi yakataurirana pamhuri vakawirirana kuti amai vasasungwa. But amai vaTinashe vakamuzvara biological mother vake. She's not happy. But on the same hand, she's not happy, but she's the one who did not pursue the case. Because they was some someone, but vaka withdraw case. Vaka withdraw case because of mwana wavo. Yes, saka still kana mai mwana wavo withdraw case because of mwana. Saka sisimela ava vanosvika chipinda as who. Kutaura kuti handi vanhu vari kuti mamuchitsvaga namba dzaamai vakaba mwana. We just want to hear inside drama kukanza kuti timbonyatsoziva kuti vachizvifunga ivo vari kuzvitorawo sei kuba kwavakaita mwana and all these years dzavakatorera mai vemwana handimaona vari kutimbonzwawo pfungwa dzakuti in a mind of a criminal, a baby thief anditika dzinofunga sei. Izvozvo zvinhu zvakanaka chaizvo because ndiri kuedza kutaura kuti kusaidi kwenyu semunhu anenge aripo pakuda kunzwisisa. Isusu sevanhu mucomment section tinofona zvatiri kuita tichitaura zvatafunga. But zvimwe zvinhu zvacho zvinoperera futi kuna Tinashe. That's my point. Munhu atinyasorwadzisa futi ndiTinashe wacho. Nekuti Tinashe abatsirika tiri kumaramba tichimupa ronda ragara ainaro kudhara raakatopiwa raakaziva after 30 years. So zvichatora time yekuti Tinashe apore. So pari kuda kuti Tinashe awane help yekuti akasire kupora. Right. Thank you very much. Rekatimbonzwa kuti vanoti kudi. Rekatimbonzwa vamwe. All right, Sismil, thank you so much. All right, sharp. Admin, sendai futi admin amonda kudropa isei. Senda futi either, senda futi. Yeah, opinda. Okay, yeah. Dave? Ndiribo ndanchida kuti zvona kuna call actually ndimi mataura mukati kumai vachona nei vasina vakadropa the case. It could be case yekuti handi munoona kuti mai ava kuna Tinashe ndi strange, very strange kudaro. Your line is breaking very hard. Can you hear me now? Can you hear me now? Can you hear me now? Yeah, that's better.
Okay. I was My saying chang, kuti, budai mudzoke, budai pa life ino imugotsoka, itombo budai mugotsoka. Like, go ahead. I was saying kuti Shona, Tinashe akatarisa his biological mom, he sees a stranger. So the reason why the mom might have dropped the case was probably to preserve what little relationship she's hoping to create na Tinashe. Because it could be a case yekuti ivo vakatarisa mwana wavo vane rudo handiti. Saka vanenge vachiti, hey, zvino Tinashe uyu ari kuti ndikasungisa mai ave kumuba, iye akutoita stress, mwana wangu akutotadza kushanda. So it could be a case yekuti vanenge vachitodawo vasungisa mai avo, and I believe kuti vanofanira kusungwa. Asi vanenge vachitraya kuti ndikasungisa maybe mai ava, Tinashe achandoona kunge ndine utsinye stereki, obva aita chi even go further away from me. So maybe the reason why she dropped the case was so as to preserve the little relationship she's hoping to establish between iwo nemwana wavo. But deep down, because there's no reason why any person or any parent would want kuti munakam ira mwana anga achingofamba scot free, we're still vachona vari kuganza. But at the end of the day, I believe kuti Tinashe just needs time to process everything. Asina muna nompa pressure, because suddenly he's just being told he has a mom, and the mom that he knew is a thief. It's difficult to process kutaura chokwadi nekuti iye akatotarisa mbavha ari kutoona mai vake, and then akatarisa mai vake ari kutongoonawo imwewo mai yaasingazivi chokwadi. So I think zvinoda time. And anyways, another thing on a different issue, guys, kana panapa tichitaura zvinhu zvakakosha kudai ngatikandei masters avo. Admini vataura, guys, tichita masters. Admini tichitaura nyaya dzakosha kudai itai muchikandawo masters. So every time these past few weeks papasina masters. Papasina. All right, thank you. Right, thank you very much. Thank you, my dear. Anzana Tino kandai masters. Right, hello, dear. Hi, Sismeli, ininere? You ndiwasara uri one. All right. Inini Sismeli ndakatomudhura pandiri panapa nenyaya iyoyi, ndofunga mamuchingondoona comment section hamba vangaende kujere. Kolabva kutaura uyu, I think ari kutaura chokwadi kuti biological mom vakadropesawo case nekuti Tinashe hasi kuda kuti mai vakamuchengeta vaende kujere. Thank you for the stars. And she's been hoping kuti maybe mwana wangu anotozonzwa kuti ndiri munhu ari nice, because ndaita kuti mai vake vasasungwe vari kuda ivavo. But still it doesn't make it any right, because thank you for the stars, Tino. Thank you for the stars. Even mwana we-serial killer chaiye, Ted Bundy, mwana wake anoenda kukota akanoita character witness akati baba wangu ndovada, he is not a serial killer akadi. That didn't stop Ted Bundy from being prosecuted. Hazvina basa kuti mwana ari kuvhaucha for mubereki wake, because Tinashe, from what it sounds, this should be power panapa vakanguza Tinashe chisi chokwadi here kuti mai vako vane mumwe mwana wavakaba. Did you hear his first response? Atanga ati idzi dzimwe nyaya ngatisiyani nadzo. That was his first response, and for me that was a red flag. He knows his mom is wrong. He knows the mother deserves justice, but he's torn between rudo rwana rona mai vake. Anyone would be, but state in a right. Tinashe na biological mother vake, even vakasa prosecutor mai ava, state in a right yekucharge mai ava, state yeZimbabwe. Ndosaka kune mamwe cases anenge achinzi the state against vana O.J. Simpson vaiva. It was not someone who came from the family of the wife akati O.J. Simpson ngaende court. It was the state prosecutor ndiye anouya ozoendesa munhu kujere, even if the family wanted an out of court settlement, because this issue cannot just die down like that. Ismaili pane mwana waya akaitwa, there was another life yemwana akabiwa, and the child was found kuborder. I don't know if you remember. A boy akabiwa ku somewhere kuBulawayo, somewhere kuMatebeleland, akazowanikwa kuborder achichema zvichinzi anga atorwa namalaicha vanoita basa rekutrafika vanhu out of Zimbabwe. Vakatora Tinashe ava ndomai vakaba Tinashe ivava vada kutaridza ivava. The Ted Bundy ndiani? Ted Bundy is a serial killer from America. Aiwa mai ava kana vachitoganza vari kuganza nawana dem ngavaende kujere.
yes hatitombodi zvinhu zvakadaro vana vari kupiwa sesimeni inini ndaita magoosebumps ndangofunga peanut napumpkin ndakamborota pumpkin ndamushaya. In my dream I was frustrated, ndakadikitira ndakachema ndakamuka pilo yakatota nditsvaga mwana muhope. Imagine mureal life mwana wangu abiwa. Hai inini kana ndena ndibandage kwamadza atinati ndachida kuti vaende kuchikurubhi vari kuchikurubhi ndovaendera kuMozambique vachiona maghosti kujere koko nawanadei. Bye bye sis Mary. All right, thank you very much. Chido Bells, thank you, Chido. Thank you for the stars. Thank you for the stars, Chido. Thank you. Right, guys, regai timbotraya kuda kubata mai emwana tione kuti vari kuti chii. Kola zviri sei? Ndiri right. Sorry, thank you for the stars, Stefan maiyoyo. Patokadaro kola. Hold on. Okay. Hello. It's Muriseko Maitina. Sara Murise. Tiripo Maitina shesta langu ndinoitwa Sisimeli Diaries. Hello. Madonna. Sisimeli mandeda pavadone reko Sisimeli ndikunzwa kuda popota. Mira. Imbomira. Mpavhare vana. Avachadaire manje. Patona kuti kutofone gore munhu asingasiyi. Declined. Hanza zimpavhare vana. Va declined vakata call you later. Right, okay, ndanchiti nizvoni nyaya yatinashe vanhu vese tiri kuinzwisisa ende tiri mutsoka dzake tozvinzwisisa kumuswitcha off kubva kune munhu waakararama naye for the past 30 years, but he has also to understand kuti munhu iyeye akamuraramisa for 30 years he caused a lot of damage pakati patinashe namai vake. Like as of now tinashe doesn't have bond namai vake because of that muroi, that mbavha iyoyo handiti. Saka izvozvozvo tinashe anofanira kuzviconsider wewo kuti for him not to have connection namai vake kuti asave nebond namai vake it's because of munhu iyeye. It's either pamwe akatokura achitorwara nekushaya mukaka wemuzamu ramai vake achikura achinwiswa maheu kana zvibhodhoro mai vake mukaka ichirwadza. It's either also kuti pamwe mai vatinashe vakazvara tinashe neoperation vakazosara vachirapa maronda emunhu wavasiri kuona emwana wasina kuzombobvira vakaona. Saka izvozvo zvinorwadza Sisimeli. Munoziva like tinashe anofanira kusiya mutemo kana nehama dzacho dzinofanira kusiya vanhu vemutemo voita basa ravo. Iye ine zimachezi achizorwadziwa kuti mai ava vakanga vazosungwa anozorarama sei. With time anozoita achipora. Netime anozoita achipora ende netime anozoita achiona hwipi hwamai ava neuroi hwamai ava neumbavha hwamai ava. I think Sisimeli kune vanhu vakawanda vanhu vechirume kana vakomana vanondana nevasikana vanenge vari under age. Mutemo ukazviziva mukomana anozongosungwa oenda kujeri asi vari vanhu vaidanana. That means kuti inyaya inenge yasirwa mutemo ndiwo unenge wakutonga. On these cases wewo vanofanira kusiyira mutemo woita basa rawo. Chero nase uri mbavha vanhu chero nase mawirirana mukanzwisisana munhu anofanira kuenda kujeri. Zvakafanira kuti uchaurayirwa munhu kana kuti munhu anouraya munhu motaurirana mongoti rega timuregerere. Mutemo haudhile neizvozvo. Kana wotouraya munhu uri murder you just have to go kujeri. Yes, regererana kumba kwenyasi kujeri munhu gaindi. Temezi nyaya tinashe mai ava imbavha ende vari kutoregerwa pato ne second victim akatombobirwa futi mwana ani mazvona. Who is next to be the victim yekufirwa futi mwana? We don't know. Ko iwe usafananze murikuzitosa tinashe ai wakakola nyaya iyi iri papublic zvewe. Nyaya iyi yakauya kupublic zvewaita sei? Nyaya yakauya papublic platform ndopa yakauya zvatinozoita izvo tinashe hazvinei naye. Andika tinashe ndinotongomutsvaga kuti ndaichira chekune nyaya yako iri kunetsa kuseri kutokumburawo side of the story rako and he was willing andika kuti auye ataure. Saka iri public platform iyi hatikupiri tinashe authority yekufonera mai mbavha.
tinongovafondera maimba because zvavakaita zvakaipa andiwana zvavakaita zvakaipa with time haumbi mwana womunhu just like that with time Tinashe anozoita achipora anopuwa counseling anozoita achipora ende paanenge ari paprocess yekupora ipapo anozoona kuipa kakwengoita mai vakanga vakamukipa hostage for the past 30 years. handavatuka ndaisonyorera meseji yakanaka chaizvo kuti huyai zvenyu semadzimai tikumira nemi huyai tinzwe zvenyu inside of the story renyu imi mai makateerera makaba mwana tikaziva location yamunogara munoda kurohwa nerekeni mubhurugwa munoda kurohwa nerekeni mupitcourt hamuna kukwana. Alright, my Mikiri problem ndozvipedzera ndakupota sitimilirege ndidone. She's a danger to the community, serious. Because it's not the first time, guys. Vakambova futi wechitu, baba Tinashe vakanga vachipa wechitu. Saka mai chang fone nyiri kunetsa. Mai chang mhlanga. Mboto budai mudzoke. Fone nyiri kunetsa. Fone nyiri kunetsa. Nyaya iri papublic guys yaichaga chakumbiri Tinashe isitokumbira kuendera mai wako. Aiwa, totongovafonera. Mai acho vachida vasingadi ivo ndivanopa kutoziva vanotozidrop havo kana kuti declare kana kuti tuka asi atovafonera Tinashe totopedza naye Tinashe tomuudzawo pfungwa dzangu pana tivandataura naye pekutanga natomuudza pfungwa dzanguwo andika kuti hanzi pregnancy marriage support me support you where pregnancy diaries where am I supposed to support you takamuudza Tinashe katinashe ini nyaya iri triki pakaipa sezvo tichinda kulive reka unozongotorawo zvinokuvaka zvisingakuvakiwo siya but to me Tinashe atosvika pakutobuda pachena kwandiri kuti amai ava vangasungwa vakaenda kujere because mwoyo wangu ndakatoshushika napo vakasungwa 2 days kutadza kana kushanda kutadza apa ndifamba nerori saka hazvikwanisi kuti noti hazviiti kuti vasungwe atondiudza point blank saka pakadaro iwo uchadii hatizi kuti isusu tinozovasungisa zvisanani guys ameno zvinhu chemocho unodaro here kuti tichivasungisa iwo kumba kwacho uchinzi vakataurira namapurisa akati okay bro saka handizivi pachatongona mai ava chizi evil chete she's not a good person. Vakachengeta Tinashe but havana kuchengeta Tinashe pakuti mai vaTinashe vakarasa mwana uyu kana kuti vakanonga mwana anga aramba vakachengeta aiwa vakatobira munhu aida mwana wake kanimona aitoda kuchengeta mwana wake vakanochengeta so that does not justify hazvo zvokuti zvati kuti zvese zvavakaita izvi kanimona it doesn't justify that asi nekuchinzi vakatora mwana anga achishungurudzwa vakati ndonochengeta zvino vakatora mwana andika akanga agara acho zvagona mai achitodiona mai achibva kulabor angana baba namai vari pamwe chete vachida kutonochengeta mwana wavo vakamuba saka tingati vakaita Tinashe favor guys let's be honest ingaona mnini waTinashe tachatora bana mnini wakane kombi mnini wakaenda zvokutengesa mota achiti anda zvokutenga mota achitengesa handimona kureva kuti mai vaTinashe vakamiramira kuti vana ava vave nelife dzakanaka saka vaingomiramira pamwana wavo handimona saka zvakaoma hallo kola Love Shimila, how are you? Did I find ini ndatongobatikana pakutoti kubirwa kwakaitwa mai Tinashe mwana kumba kwacho vakanoshaya rugare futi vakanoroorwa mukadzi vakanorororerwa mumwe mukadzi pamusoro pazvo I think obvious vakatotidzwa zvakatowandisa zvatezvo tisingatozive isusu hatimukuona dimension vakakonzerwa saka amai avongoregere handizivi kuti secommunity tinovasungisa sei apa Sara mama Sara vacho vakaramba justice for Ningikiri for mukadzi uyu wokuba mwana vakarambazve saka zvinhu zvacho handizivi or maybe we need to give Tinashe time guys to digest all this issue adigest and then maybe kana akazonyatsoona kuti pane urong pane mhosva yakakomitwa pamwe achazoti ikontinye mberi amen I don't. Hands let's call my Tina the biological mom. I don't have number yavo. Then I don't want a number. My the biological turns go kuti ko saka famba say. Let Mary hauna green button. Kuchitia nofondera Tinashe Tinashe tipe number dzamai yako biological guys atista kutomustressa. Atista kutomustressa guys. Amen. Muri kuona sei? Yeah. Fresh guys nyaya ichiri fresh maybe Tinashe achiri kuda time yekuti process all these things because this is a fresh issue guys inyaya nyuwani inyaya nyuwani chaichai ichiri kutotsviriridza chaiko chaiko
on my page. All right, I'll visit your page and see. Shakaoma. What should that time into a processor, guys? Maybe we can say that. Maybe I'm trying to aid you. I'm not teacher for Mary. Maybe I may not do what phone away which I say. I don't know what's going on with your phone. Yeah, Shakaoma. Hello. Hi, Sismeli. Yes, somebody say. Mushe ndambokwira zvangu. Ndabvira kare pana kola akwira achitaura zvekuzviuraya wati yetinashe anozozviuraya. Please, musaunze tupfungwa twenyu twekuda kuti manzi munhu anozozviuraya panapo. Zvafanira kuti anzi kana iye tinashe vacho mai vakanzi vasungwa. Ko dai nhasi mai vacho vakanzi vafuma vakafa zvakangofanana. Anongohila. Opfuurira kumberi nabiological mother vake. Ende mai ava kava vanofanira kutoenda kuseri ndo chaiko because ipapa hatisi kuziva pamwe kutori nevamwe vana vatoriko vasingazikanwi apa pataurwa vana vanozikanwa kunzi ndo zvavakaita kune mwana wekwanhingi nenhingi ko vasingazikanwi ende wai vasingasungwe mai ava zvikundinetaka kuti kana yakaenda kupolisa vakati tetaurira ndoripa yakatoenda kumapurisa kanyaya yacho saka and also chimwe haipapa pano pandoyazombonyatsoongororwa chaiko kuti zvakambomira sei because mai ava kava ndinotoona kuti vane zvavakaita kuna tinashe kuti akanganwe mai vake asatombonzwa kana kuvada kana akasangana navo. Very possible. Ane zvihombe zvakaitwa tinashe zvokuti asatombofa akafunga mai vake kana akavawana anenge achitongoona as a stranger person kwaari. Very possible. You are very right ipapo. Mbavha ikai ngaiende kuseri. Because ukona munhu akuti akaba mwana wekutanga oregererwa obuda obowe chitufu futi oregererwa 2 days mujeri munhu aba mwana otonzi obuda ari kumaseosi. Imagine. Aiwa hazviiti mai vava ndinonzi vatori nembinjiri dzavo dzavanoita. Ndo munhu ane machimota icho chanda kutaridza cheredhi chine tuvhiri icho chinenge twebhara ndiye munhu ane mari iwe kaiwe because mwana yakatovhirika pfungwa dzake. Ari mamunhuka ari kutofaura tinashe dai tinashe ari kutofaura kuti ndawana mai vangu biological mother kuti andoti hamhenoti ndichaita sei pana mai vako vakakuzvara ndo bhodhi kanisipo ratataura riya bhodhi riya ratataura riya kuti aripo bhodhi riya sisineni tinashe hazisiri mwana mudiki wekuti tingati ane 7 years anga ajaira mai ava. Tinashe munhu mukuru and ando understand zvese situation ngaasumuke semunhu wechirume ngaasiyane noda kuekitangileka mwana kadiki. Ngaende kuna mai vake asiyana nemba 5 nema mukoma tinashe kana makanditarira ka izvezvi endai kuna mai enyu musaenda nemba 5 delete manhamba dzamufoni mamapicture and everything muendera mberi neupenyu namai enyu. mai vacho vane rafu paya mameseji panapa. manzowani sisi judha achiti anzi vari kuganza kwavo kutoganza shosho uri mbavha wotofamba mulokesheni uchiganza chii chakadaro chinenge ngozi. handisi ndoverenga here gaitika kuti ndodii ndokuverengaitirautobva kuri akapinda mujeri apamombe yepane rimwe raini ndomba ishava ripisa mombe yangopinda mudanga mombe dzemudanga dzese kuita murakatira kufa kuti mudanga usara riri empty ivo vasikana ivava vatori 3 mumba mavo imomo vari kunetseka nenyaya yembereko zvinhu zviri kukonzerwa nayo mai vacho ivava neuroi hwavo. Saka nyaya iyi mabudiro yakaita mai vava vasingatoziva havo kuti muzukuru pakauya kumushairo yokuba nekuti anga arambwa kumurume wokufa usvika kumurume wokufa katina ndichengeti marara mumusha mangu ndosaka akazoiswa kuna mbuya iva kunochengetwa
zvekuchero musi wakasunga yotonzi akatodza mapurisa kuti musaudza mai vangu nezvenyaya iyi. Haiti mwana ari rafa nekumusha kwangu akazara ipapo palive yakwa vari kuti akana kukomenta because vanotya regai munzwe vakuchati panapa uyu anonzi Madhuwe uyu ndo mai nini vati mai vaTinashe vekubava ndo mai bava ndika ndofunga vakanga vachibvunza one of the people Juju ambokwira apa kwakanaka here nhai nyaya iyi ndeyangu ini isingapinzi ani mukati ndini ndakaita ndega please Matthew anga asingafire kwarufu siyana haana seneme kwarufu iya unodaidza zvamboita sei kuti murwadziwe nezvandakaita ini muchitadza kubvunza kuti last akaurayiwa nani and who is zondiwe musariri kwarufu mune dzvene mainini imi ndijuti ari kudzwa wana dem last anonzi akaurayiwa mene vakazopindura apa last anonzi akaurayiwa namudhara Jumbe mudhara Gamba imi ndimi wekwarufu akaba munhu kudzinza rake akamutora akamupa zita risiri rake akamupa zita risiri rake senemisiri yake mhosva ndeyenyu makaparira dzinza rese mhosva pamwe nyaya yalast ndiyo yakutarisai kubata mwana apa munoba futi munhu apa pakapondwa futi munhu mose munoziva nyaya iyi ndiamene ari kupinda anenge Juti wacho ndiye aipindura iyi imi mose munoziva nyaya iyi masikiresi ese anozikamwa ikoko zvaanazvo ndiwe musariri akaurayiwa kwamaruferi ane rudzi nani kwamarufu hatinei nazvo zvazvo ndiwe izvo kuzoverenga nyaya pamasvingo kuti semangaliso rufu akaba mwana pabhasi stop imi mega moni kuti zvinonyadzisa here ndobva vapindura mai vaya zvikanzi yesi zvonyadzisa mainini zvikanzi ndiwo naiye uyu nomwe wacho ndiwo une mhosva swallow your pride nauti akungonzi vanhu vekwamarufu imbavha muri kutitukisa left right and center nevanhu zvikanzi nauyu muri kutishoresa senyika tinofambira kupi kumasasa uko zvikanzi naiwo mbavha anoziva kuti akaurayiwa naJumbe naGamba ngaaburitse zvibude pachena 19 years manga maziva kuti hamuzvare ndemwe ari kubvunza mai ava 19 makavanza kuti hamuzvare sei musina kufamba uri kumirira nguva yaMwari ndobva mai ava vapindura kuti ndine mhosva hongu asi kwete kuti iyi kwete iyi ndiri right uyu unobva apindura kuti kuba munhu zvivindi zvisina basa kuenda mbiri yekuba munhu pabhasi stop we are respected and we respected you so much we feel betrayed zvikanzi ndaifambirei ini ndakatadzwa kuzvara nengozizvi zvikanzi neumwe wacho vaitaura naye Tinashe ane hunhu munhu anoverengwa pane vanhu zvikanzi namai vekubava hazvina basa hama zvakatobudawo pachena imi ndimi muchiri kuzvinetsa musatore nyaya dzevanhu kuita dzenyu zvikanzi nauyu zita riripo panyaya ndirufu saka inyaya yedu zvikanzi haya zvikanzi ipedzeizve naye varufu vane rafu mai vaTinashe zvikanzi zviri kutoti affecta mabasa mucommunity hamusi remorseful at all zvikanzi namai vaya change senemu zvobvumirwa wani zvikanzi kuchinjirwa iwe here kuchinjira iwe here zvikanzi nayo Madhuwe ndebvu dzangu hadzimeri pachirebvu chako kamhosva ndeyangu iwe ndinokukwatura usanditi iwe uri mwana mudiki kwandiri ndobva uyapindura kuti mhosva ndeyasara zvo wakabatisa vamwe nemwana imi makutoita metsi bedway saka sara zvo akakubatisa vamwe neivo vakutoita metsi ari kuvaudza kamai ave kuba mwana ivo ndobva vapindura kuti zvikanzi makutoita metsi zvikanzi kwanai Madhuwe imi zvikanzi naye Madhuwe wakuda kundijairira zvikanzi nauyu achataurisa rake kujairirai pakudii dai musina kuba mwana ndaizotaura nyaya iyi sei zvikanzi naivo Madhuwe sara atove part of my family watove sisi dzimwe hama dzouya nedenga zvikanzi neuye ari kutukana nawo mufamily mavo zvikanzi good luck zvikanzi naMadhuwe instead yekundikamfota motondiwedzera marwadzo izvo ndemai avaka motondiwedzera marwadzo zvikanzi nauyuyu all the best zvikanzi naivo mai vaTinashe maifanira kundikansela after counseling mozotaura manje kwandiri mozotaura neni kwandiri manje fokoro it's fokoro zvikanzi ndinoziva
hama dzichimira newe asi pasaidhi vokutukirira havo zvikanzi nauyu muri kuda kukamfotiwa chii oro counseling yeye yamunoda apa zvikanzi namai Tinashe zvotaridza zvoga kuti zvauri hama yangu zvikanzi nauyu can you please list zvamunoda kukamfotwa nazvo apa zvikanzi namai Tinashe sisidei makamirira nguva sisi imhosva yatiwira toita sei kwete kukuchidzira huni dzedoro zvikanzi nauyu please do not guilt trip me munyaya dzisina basa so you want me to say oh my sister makaba mwana 30 years ago pabus station it's okay kubira munhu mwana ne2 weeks vamwene vasara vakafa havana basa iye aibirwa mwana aripi akapusa wakagona wakaba mwana zvikanzi namai Tinashe chamusingazivi bondi yatowepo naTinashe uya haichachinji iwe pauri kutaura izvo naye kuinbox kwako hausi kuti mama here zvikanzi toziva zvose asi tenge tichiti mboti kuona hama ndeipi zvikanzi namai Tinashe ndinokuda hama yangu kunyange ukanzi wauraya munhu zvikanzi nauyu but do you think for mai vemwana pain and trauma yekubirwa mwana amwene kusvika pakufa chichema nezita rako zvikanzi namai Tinashe okay good night murare munyasha uyu akati now you are free all the best zvikanzi namai Tinashe thank you zvikanzi nauyu now hamuchisina chekutyaka or any secret you are free and you are born again zvikanzi namai Tinashe amen zvikanzi nauyu tikutoziva kwakabva nyaya no need yekuenda kunotyana nevekwamutusva oro nyarai zvikanzi nauyu vatokusunungurai zvokuzoda kutsvaga zvana muzondiwa musariri wokutukana nevekwamusariri zvikanzi namai Tinashe ndotukanira nei navo hangu vanhu vakandiyambutsa izvo zvikanzi nauyu we keep on going on and off zvikanzi namai Tinashe ngatichenurei musha zvikanzi nauyu kukikadava kuriyambutsa zvikanzi chenesai musha August vanhu vairambidzana kumainbox why now zvikanzi namai Tinashe kana tichitsvaira ngatingati marara ari pasi pemubhedha haana basa let's sweep zvikanzi nauyu tell me kana makuda kuchenesa musha nawo zvikanzi namai Tinashe nekuti ndacheniwawo saka ndada kuchenesa musha zvikanzi nauyu tungamirai nyaya dzacho muchenese mushe zvikanzi musha umu mune vanhu vane makuhwa vanonyepa vasina kubatana vanoita zino irema inini I'm out I'm not part of any nonsense anymore zvikanzi namai Tinashe maonero ako right zvikanzi makadini hama ndini simangaliso rufu ari mumapepanhau ndine urombo zvikuru kusvibisa zita rekwarufu imhosva yandakapara zvikuru saka simangaliso ndo mainini ava mai vaTinashe zvikuru nekuda kwezvikonzero zvandaive nazvo zvisinei ndikuona vamwe vachishushikana nazvo zvikuru kwete hama dzangu musashushikana henyu nenyaya iyi nyangwe iyi haisiye kwamarufu idzita chete asi kune vanofunga seni hakuna ndebvu dzemumwe murume dzinomera pane umwe murume zvanyanya kubata ipapi umwe nomwe ane secret yake inomuraramisa ndakachengeta for 3 decades asi ine zvayakandibatsira pakurarama kwangu ndakatoendesa vamwe vari muno kuchikoro zvikatengera vamwe mauniform nhasi tinazvo ndiwa musariri mumusha ane chitupa chake ndiani nemuchato wake how many decades usaone katanda kari muziso reumwe asi chakaipa chete ndakakanganisa asi nhasi ndave free kubva kwamuri hama kusvika kuna Mwari hande ine dzimwe tikande zvepamidhiya last message yamai vekuba mufamily group mavanzwa ka ndo mai vekuba family group vakatonyora message yavo mufamily group vachitaura kuti musashushikana nenyaya yangu musaona chichanda chiri muziso mangu kuda saka vanotozviganzira mai ava zvotidei vanga vari padhuze pane zvaiitika pane zhinji nyaya iripo ndekuti guys Tinashe panga akaitwa something namainini Tinashe akaitwa something namainini ava ende kuti achikwanisa kuti avhure maziso pakutonetsa she's not remorse at all vakutoona sekuti vakagona kwai ndakachengeta 3 decades ende izvozvi ndakatoendesa kuchikoro kwavari vakatogona kwai ndandakachengeta secret yangu saka waita hakwandiburitsa yaburitsa endesai kumedia saka vanotoona sekuti vakagona mainini vaTinashe iyo simangaliso rufu kana vakanditarisa handitika uri remagwavha
ungabashiwa mwana womunhu shuwa kuti uganze kudara una kana afushowe kana remorse unombofunga kuti mai vatinache vaifila sei pavaitsvaga mwana pamwe vaitotukwa chaive chituko mufamily everyday kunzi zimunhu rakatengesa mwana iri rakachekeresa mwana kumarichos iri rakazvara mwana rikanotengesa ze uri kuchitukirigwa everyday asi vamwene ndivo vakapa munhu mwana asi tombori iye akapa mwana akabatsisa vamwene vakasara vakapa munhu mwana but akatororigwa mukadzi wechitu achinzi nokuti uri careless hani maona wakautsa kuchengeta mwana then wotoganza hausi kuona zvazviri kuti wakatokundikana zvisingaiti zvakaoma hameno guys mavanzwa mai ava kuti vandotaura toshi mavanzwa mai ava vandotaura toshi yes Clara mavanzwa mai ava vandotaura toshi guys zvakaoma guys havasi kufungira mai ava vaitotukwa everyday chinenge chapinda mumba chituko chokunzi mwana ashaikwa guys unenge watopiwa chituko chisingaperi everyday mufamily uchingonzi zimu rakashakasha mwana iri ndo rakatochekeresa mwana rakatekesa mwana but mai vamwene vangu varipo zvinenge zvichataugwa zvamwene iyo ndo nongongotukwa everyday asi munhu ndipo paanosora achitobuda aketwadzi ndakatochengeta mwana 3 decades dzese saka ndakatogona anyway guys nyaya yakaoma regai ndimbobvunza nyaya chekutondinemera tinashe wacho zvakataura amene regai timbobvunza nemutemo guys kuti nyaya yakadai so can we open a case tiri isusu timboopena case tiri isusu kuti zvinoita here because mafanga kuti vangofesana nenyaya dzavo zvekuti kwai vanoripa ngavaripane kufamily asi mutemo wezimbabwe wenyika nhai mapurisa waye muri kupika justice for Sara justice for mai vatinashi chingosungai munhu mapurisa nokuti apa muri kumukatsasunga munhu tskwai vanhu vataurirani mangwana vanhu vachapera kuuraiwa kuchingoti ndaimbotaurirana vanhu vachikoda kupiwa mombe handimaona vachikoda kupiwa zvimari kuchingonzi vanhu vanoripa kune nzira kuzimbabwe uko sometimes ngavataurirane kunze uko asi mutemo uchiita basa rawo mutemo uchitora kosi yawo nei mutemo ngauite basa rawo ngavawirirane zvengozi kovaripa nengozi asi mutemo ngauite basa rawo hanzaneza handina namba dzemukadzi watinashi handina. What does the law say in Zimbabwe? I will find out in Chachaga. Ndichautsvaga kuti mutemo kuzobva unotichipa nyaya iyi. Ndida kuchatsvaga ndichabvunza vanhu mapurisa chaiwo kuti nyaya iyi mutemo unoti kudini panyaya iyi. Then toda kuti hatikwanisi kuivhura tiri sugozi. Guys honai. Nyaya iyi amen. Saka dei akafa Tinashe vaitoviga. Asi vaiviga isitakaviga mukoma ediwani. Guys, isitakaviga bra ediwani. Saka vaitongoviga. Saka vaitongoviga zvitongovhara namai mwana. Mai votongofa kuti mwana akatorwa marichwas. Izvo mwana mupenyu ariko mai mwana. Mufamily isiri motokura imomo. Ndosaka nchiti chishona dzimwe nguva hachishandi guys. Ndisi tinochikoshesa but sometimes hachishandi. Saka 30 years mudzimu yacho yanga yakanyarara. Mudzimu yacho yanga yakanyarara munhu ari kune rimwe dzinza. Mudzinza imomo mudzimu imomo ichigamuchira mwana uyu mudzinza imomo 30 years guys. 30 years itori life span kai. Itori life span yeumwe munhu 30 years. Vakanyararawo. Amen guys. Amen. Regai ndimbobvunza kuti vanhu vemutemo kuti nyaya yakadai zvinoita sei. Tinashandira nevana vake 4. Ane vana vake 4. Tinashandira nemhuri yake nevana vake 4. Antori nevana 4. Panenge pane zvakaitika. Mai vaTinashe dei vambofamba kumasoro kwamazha ikoko. Tinashe pane zvakaitika zvisiri normal guys. Mai avamboenda chero vakapiwa zvavo 5 years dziri right. Vambonogara. Yakatova kutoviga sekuru vake. Vasiri vasekuru vake. Tinashe. Hanzi ndaive masvingo musi wakabiwa mwana uyu. Kudhara ikoko here raina. Haisi kupinda sijuti ndaisa message yatika ka1. Ndaisa message yatika ka1 haisi kupinda message yemurume. Haisi kupinda. Ndiye murume wacho. Mai avanenge vane basa uko mumusha iko kumara ndiko. Kufunira murume wacho. Murume yababa usho haipindi
Baba wacho ipindi zvachose ndonga vari offline. Hello. Hello, Sis Nelly. Yes, Murisei. Right. Okay, I just wanted to add something. Young guy, I know it's different, but I remember ndakambotizwa nemwana for 30 days. This was what mwana aenda kupi. So I can just imagine pain yandakaenda go through kuzoti mai vatinashe vakashaya mwana for 30 years. Saka ndinoti justice must be saved. Mai ava ngavasungwe. Noma ndichenjani kuti vakachengeta mwana vakaita sei, mai ava she deserves to be in prison. Kwemi makatidzwa nemwana angaendepi? Angaenda kuboyfriend. Aenda kuboyfriend kudaroka mwana was under age. Mwana akanditiza she was 16 years old. Mukomana ari kuma 20 something. I remember taitopinda church nemwana wamai ivavo akatosungwa mwana iyeye. Anosungwa. Yes. Akatosungwa akazotiza futi zvake mwana iyeye but mukomana akasungwa. Zvakaoma. I can imagine in 30 days ndakatitizwa nemwana, depression yandakaenda through, ndisingagezi ndisingadyi for 30 days. Kuzoti mai vakabirwa 30 years. And for those 30 days ndabirwa mwanaka, murume wangu achigara achindisauda achiti kuda kuwana murume angaenda kubasa asati aenda kumaseni chigara achirwa kuti pandodzoka dasvika mwana wangu ari pano ndivakadzinga mwana. Pakaipa vakatozomira neni kuti marriage yangu imire. Nevanhu vechechi vasina kumira neni, ndendasarambwa nemurume just because mwana akanga atiza. Right, thank you very much, Butterfly. Thank you very much, Cole. Right, Cole, I thought Hello, is there my earphones? Yes. Hello, Sisman. Tukuzwai. Hello. Hi, Sisman. Yes, Tukuzwai. Okay, I just want to contribute to sense zangu. Tinashe uyuko, I feel sorry for him. Ndongoti hangu zvakasangana nazvo zvakaoma. Asi pangotongoziva pakuti vanhu vamai vake vakamlo. Takateerera. Tikukunzwai, taurai. Hola. All right. I think you need to yavo, guys. I think you need to yavo. Right. So, guys, regai ndimboinda. Ndichadzoka time manheru nenyaya yemusikana wandakaposta papikicha uya. Andichika, it's gonna be just a 30 minutes, 1 hour life. Yemusikana yeye. Andichika, muzi wazvizere nyaya Brenda. Amen. Amen, guys. Kuchimboisa 700 stars, guys. Ngosvika 5,000. Chingo kandaiwo 500, 700 stars. Angokwana 5,000 chete. Kandaiwo zvimastars, guys. 700 chete. Abva angokwana zvawo 5,000. Tichazodzoka nenyaya Brenda iyi. Time. Tichikontinya. Nyaya tinachirgai ndimbobvunza vanhu vemutemo kuti zvinoita here kuti susu tikwanise kupressurize kupusha kuti mhosva iyi ienderere mberi kusaidi kwedu. Yongotongwa yoita state. Ivo versus mai ava versus state. Kanimona mai ava versus state. Pachine vanhu muripo here, guys? Alright. Muripo. Thank you Tolakele net 20 stars. Thank you net 20 stars Tolakele. Thank you net 20 stars. Thank you net 20 stars. Thank you net 20 stars. Guys, 600 and thanks for the live. Okay, all right. NBTV. All right, NBTV. Guys, Kandai Okama stars, guys, cost us 608 live loading. Yes, live loading. Live loading. My live loading.
chikaenda 620 guys toende pisisimeli tingagara sauro seti life leo kana newe azvibudi zvoda kuti life tomboita tokata todzoka tichidaro life tokata tointa todzoka handichika asi mangwana ndichakudza ichwa tichadzoka nemwe life mangwana tinozara kupeji iro rimwero ndokwatinozara kupeji iro rimwe ndo ratinozara iro mangwana iro peji iro ndokwatenge tiri kune mamapeji starpart yabva yatanga. Thank you Delphine, thank you ne200 stars Delphine, thank you. Starpart yabva yatanga guys, chidisirawo masters guys kosara 4 minutes. Thank you Delphine abva activate starpart guys. 4 starpart 4 minutes to go. Kandeyoka guys, chingokandeyoka to masters guys, matime iri kufamba 4 minutes guys, 4 minutes. Ngati achieve starpart guys, ngati achieve starpart guys, ngati achieve ndodzoka mamiki, ngati achieve starpart guys, ngati achieve starpart ngati achieve starpart guys. Kandeyo zvemasters guys patore 420 sapada. Thank you Zvicha, thank you Zvicha. Oh bless, oh Devin, thank you Yaptozara, thank you 50 stars. Thank you Eve 50 stars. Thank you my sister. Can I get 4 minutes guys tichingo achieve starpart. Thank you guys. Kande kwasarigba ande 4 minutes guys, 3 minutes zasara guys, 3 minutes pane akanda. Thank you Tolakele ne 100 stars. Thank you my love. Thank you my love, thank you ne 100 stars. Hande guys, hande kwasara 3 minutes guys, 3 minutes to active hari starpart. 3 minutes kuti starpart izare, 3 minutes to starpart izare. Kwasara 3 minutes to starpart izare, kwasara 3 minutes to starpart izare, kwasara 3 minutes to starpart izare, kwasara 3 minutes to starpart izare guys. 3 minutes. There's apiwa mota na situmbura fish for being a good work. Situmbura fish ndiani? Situmbura fish ndiani? Aumuzivi here. Thank you agency, thank you guys. 3 minutes to go. Oh, thank you It's 45 stars guys. Yeah, sati asara guys. 3 minutes to go, 3 minutes to go, 3 minutes to go, 3 minutes to go, 3 minutes to go. 3 minutes to go guys. Guys. Thank you Dog. Hi Dog Jangulo. Thank you Dog. Thank you Morris. Thank you. 2 minutes 50 seconds. 2 minutes 60. 2 minutes 50 seconds. 2 minutes 48. 2 minutes 47 guys. Zingo kandeyo guys. Skana kandeyo tisadze starpart kandeyo guys. Midway 2 minutes to go guys. 2 minutes guys. Thank you for 200 stars. 2 minutes to go. Thank you Definitely 250. Pasara padiki diki utizare. Yasara padiki diki guys. Yasara padiki diki utizare. Yasara padiki diki 200 stars. Padiki diki. Thank you starpart achieved. Thank you guys. Thank you very much. Thank you guys. 200 starpart achieved. Thank you guys. Hanzi apuwa motikari imamuka uchireva uyu wedumbu hanti anongo opoza here. Kana apiwa motikari neuyu na wiki, that means auzivi kuti anongo opoza here, auzivi. Anyanya kubhuwa vanhu kuti vanenge vachitaura kuti zvakaipa zvakaita ungoda kuopoza, aumuzivi here zvaanoita uya. Tirakampa mota for being a good wife pakuti kudiko vana. Ndo zvangori munhu akangodaro so anongopoza zvinokuitwa nevamwe uya. Ndo zvaanongopoza. Right guys, tobatana time atika time tobatana guys. Stay blessed and musaenda. Yes, thank you all the star senders guys. Hey mandrangarira ndasindawana 6,335 guys. Ndasindawana masters wedu 6,300 guys. Ndatisina masters guys kudaro saka ndimaona. Right, kune vanga vachibvunza izvi kuti zviri kuitwa kupi ichi. Ipresent yangu ndakatiwa kuJoburg guys. Ndakatiwa kuJoburg ani muri kuona. Chiri personalized ichi. Chiri personalized kudai so ani muri kuchiona ichi. So chine ma names evanhu vese. I think vakaisa ma names avo apa pateam Joburg. Vana Mai Simba, vana Milka, varipo akawanda mazita acho, vana Teresa, vana Queen B, aripo mazita vana Elisters, vana Shumbresi, vana Moli, vana Mufaro, vana Wejira. Guys, masacha akawandisa. Vana Ru, vana Rebecca, vana Dumebi, vana Naledi, vana Chichi, vana Rutendo, Tolakele,
vana Chuma, vana Cynthia Chifla, vana Feli, vana akawandisa guys, mazita chokwese kukona tukona mazita. Hanzi munofamba nezita munotirangarira vana PC, vana Vala, vana Brenda, vana Achuhoro, vana Maita, ana Precious Chirwa. Mazita chakawandisa guys. Guys, this is a beautiful gift, guys. Thank you, Team Jebek. I'll forever cherish you guys. Yes, your name is Detola Kelly. Thank you very much. It's a beautiful thing, guys. Saka ndinotongofamba chero nchindeki ndokufamba nechido chato chijira changu chifamba nacho ndichiona timu rangu ndakafuga zvangu chero chatotanga kuyaka ndakafuga. Aiwa guys, Team Jebek. Wanakuitira zvakanaka. Thank you guys. Ndikatengerwa newatch iyo guys. Aiperi kala ndo zvaitori guys. Kala tempo watch ndo zvaitikatengerwa newatch nekabhutsu kaya kesiwa ndakaona. Kare izvo zvindakwatisa mupfushi wangu guys kuda ndiwe mubora kana ndiwe chi handizivi. Team Jebek makanyanya handigoni nemi. Bless you. Rambai mune rudo rwenyu, mune rudo chairo chairo. Rambai mune rudo rwenyu. Rambai makadaro. Rambai makadaro mune rudo ruhombe risinga, and I don't know, your love is deeper. Aiwa sando dzenyu chetozogara sando dzenyu Team Jebek. Ndatisingambozvifungi ndasingambozvitarisiri. I was shocked. Ndakatoshamisika. I was shocked. Ndasingambozvitarisiri mufunge. Andimaona. So I thank you very much guys, from the bottom of my heart. I really appreciate. Rambai mune moyo wenyu woyo. Rambai mune moyo wenyu wakadaro. Moyo wenyu wakanaka. Musadzorwe, musabve pane chimwe chinhu, musarambai makamira makadaro. Musada kuzvifananidza nesu team UK. Isa team UK. Team UK imwe yacho kwete yese, imwe yacho kuno kwakaoma, imwe yacho unoshiya kuti vanhu ava vakazvarwa here kuti vakanhongwa. Utsinye hwacho vanhu rudzi vanhu vakaita sei unozvishaya. Rambai mune rudo Team Jebek. Mwana kuitire zvakanaka. Mude mwana kurangarirai pane zvisho zvomwewe zviri kuitika kuJebek mwana kunjengesai. Thank you Abigail Magadzire ne 99 stars. Thank you guys. Thank you. Tobatana later guys. Don't tobatana time. God bless you.